Nai ni munyaya dzavanhu. Ko hamuchandudzi kuti Facebook uri kufuta kudai. Nai vasikana panyaya dzevanhu. Panyaya dzevanhu apa nai vasikana. Hamuchandudzi kuti Facebook uri kufuta kudai nai. Kutadza kuita shaya kana vanu wandifoneravo kuti kofuta. Naiwe zviko ko ndiri murima ndiri kubva kujimu ko ndabva kubasa ndikati kujimu zvi. Unongoziva kuti ndine jimu 3 mabhadhisi. Ko ndiri kuti rega ndimbodonga zvindosvika pamba ndibva kujimu jimu inovhara nafunaika. Saka ndabuda nakota pasi tikati rega ndimbodongora ndakagara mumota. Handisati ndapinda mumba izvo zvibva kubasa. Kwai ndamboedza kutega but ndati kana zviko ndopedza basa na 8. That means 10 kuAfrica. 8. Saka pandabuda mujimu ndinombotanga nenda kujimu pandabuda ndati mangwana zvindimboswera nemika pa live. Saka ndati ndikasainda rega ndinde nhasi usiku kuti mangwana ndisainde because mangwana ndakaenda kujimu ndakazodzoka ndogona kunonoka ndikapinda mujimu ndofarisa ndobva ndagariramo. Saka ndikati ndikazoenda kujimu aiwa ndinozogarirako rega ndigare ndaenda nhasi days angu ekuzorora iweekend iyo ndobva ndazorora Saturday neSunday. Saka ndangonanga ko ndikati mangwana ndodini nyaya dzisitisura hedu chinyatsodzibvuraudza zvetiri pano tinyatsotaura nyaya dzevanhu kunodai wanike haikona nana Sin King Solomon vari kupisa mumastreet umu magona McDonald vari kupisa. Ndikati ko chii chiri kuitika zvakare guys, chii chiri kuitika guys, totipewo update mangwana ndione pekutangira. Mangwana pakaipa chii guys chiri kuitika because ndambofonegwawo ri ndambofona achipopota zvisimeli ndiri kuti vanhu vari kundituka vari kuti ndakakutadzai marisisi ndikati ini marisisi ndakangomaonawo handizivi una handihozivi zvamarisisi kuti masana kune ma-AI ka handihozivi kuti risiti iya ndiyo here ina handihozivi ndikungoona vanhu vachingotaura wapenga musikana akati ndikati ndaenei kuzviona ndakazviona asi nesingazozivi kana kuti zvakundiconfusa kuti ini zvawakanditaridza nevanhu vari kuti tatiri paground hakuna chakapadhoka. Saka indatove neconfusion ndakutofunga pamwe chi pomukuda yeAI zvekutagwa navamwe ndichagoziva here nai guys ndichazivei. Saka ndangomiravo ndakadara wape vava musikana ndikati zvinovavira kuri wrong zvena handizivi handisipo saka handichawisisini guys kuti chii chiri kunyatso kumboitika, what is going on. Hands up, I'm working tomorrow drama. Shamwari sora kuimba kubasa wanga uripo nhasi wariona ina ndaruona nhasi chii ndakubasa makatozokuudzawo zvaitika ndakubasa makamuka guys chii guys chiri kunyatso kuitika. Hi Mildred, hi Mati. Kwai yasu njetopera here tichaiona mangwana. Louisa shuwa wafona mukaradhi achita kuvava wandivavira mukaradhi wapenga kati zimedi ndiri kutukwa ndiri kudai ndiri kuti McDonald ari kundituka achiti hanzi ndakazodini wavava kana kuti ndichavhugwisisa nyaya yacho kanga achifyuma kuti ndinyatsonzwisisa kuti ari kuti chii ndanyatsotodza asangonditi McDonald zvari kuita ini saka zvandazogona kuti ini handichahwisisi kuti chiri kuitika apa chii because ini mapepa andakaona haya nezviri kutagwa navanhu vanga vari because chikunetsa guys anzi ari kutomira naOsi ashiwa chakutomira naOsi zvokuda ko ashiwa chatomira na ashanga chitaurawo neni ini nyazi nani achazivi ashanga chitaurawo neni ini vanhu vachitaura neni ndiveseka vanhu vangu vandotaura arigani makusiriri unenge une update katipidze vafitiri ashataurawo neni but taura chokwadi not okay ndatomuti naye ashiwa dii kumbo deactivate page he is not okay achataura neni manje apa nditobva kubasa apa atonisira message akati email I'm not okay. Hanmona atondisira message akati simeli kutaura chokwadi I'm not okay my sister ndikati ko wadi kumbo deactivate page social media right now I just quit wakwira here. Hello sis Bali uri sei? Nisika masiriri uri sei? Basirita kubira zvino ndauya letika kuti vachauya totanga mangwana kuti tochideidza vanouya vachimbotouya mangwana pachatobvira because vanhu vacho chikunetsa zvati chii masiriri timu racho randaona ranga riri kumariro anditika itimu randowirirana naro vana Josi nana King Solomon vanhu vanga variko nana Chido Melisa anditika papa kana makaona voice ndandakamboposta ndikabvisa papa ndakatotega ngati misa Chido yapano voice nderani because ndakanzwa kuti ndiyandi zvino timu racho iri haritoitiwo futi timu rero handiona ukukuwo ndashandodini Maki ndamufonerawo ndikati naye Maki munhu ari kunyorawo nekusaidi nake chii zvikanzi chii ndikati naye Maki apa ima muchako ashibhuru wedu muri kumufungira ira akati alright ndakuhwai my sister chirega ndidini ndi for the sake of ashi rega ndimbodzora pesi ndatomudzora ndikati for the sake of akati alright my sister because pachedo anditi akati airi bo my sister andika saka ndikatoti yapera ine baradzokera kuna Olinda ndikati Olinda Maki nditaura naye andika for now for the sake of ashi ari pakuchema muri kuomesera ashi imangomira sedrama izvi andika zvikanzi aiwa papera muzati papazoita kuti nyaya escalate ndipapi
pandamuudza nyaya yanga yapera kuseri guys mamusi kutombozoziva chini ndandamanager kuita calm down situation for the sake of Ashi nokuti Ashi ataura neni he is not okay handiwana then ndiri kuudza Olinda kuti chita calm down nekuchita slow down handika because vacho kwawandifonera uchicomplaina uchichema nako vati alright they will slow down for the sake of chi bhuru wavo Ashi ndibhuru wedu tese handika Olinda ndipo pabva tanga kufuta zvikanzi hazviiti because anzi McDonald anofanira kuisa public apology ndo parasikira nyaya ipapo ndikuda public apology ndikati McDonald haakupipa indovaziva kawanda ndikati McDonald haakupi public apology Olinda iwewe let it kana uchi if you care for Ashi please let it unoona kana uchiziva chokwadi why are you chiregera for the sake of Ashi wacho zvikanzi kana I want a public apology handiwaona saka ipapo manje pakuzoti indazvitadza McDonald handika kwanzi public apology akati anondijairira ndo pafira nyaya yegame rese timu rakaenda kuchino rese rabva rataiwa ujairigwa ndo patangira nyaya ipapo sisibeli zvaitika nguva izvozvo ipapo tichibva kubasa izvozvo zvapa in hour ago saka zvaitika ka Olinda ari kuisa maposta achidhilita kamunouziya pane rimwe ziposti raisa I think mazvitaura ende pamwe maiona saka anzonyoroti hadzi ndaposta papeji pangu but handikwanisi kundikirikira because ndiri palive nefoni ndatotora screenshot akuvatuka achiti vana vakazvarwa mukodhoma hamendere muri kuona zviri kuitika ka Olinda let me address this nchidai so Olinda my sister if you really care about Ashi because right now antika nezviri kuitika Ashi haana choice except kuti amire nani na Olinda wacho handika because pane zvavakati makabva asvika handimaona so Olinda if you really care about Ashi you'd stop this writing of post and stuff like that honestly speaking my sister mira masiriri makawi ndaenda kuna Maki abvuma uyu Maki aripo Maki akati alright my sister it's fine handika Maki akati alright ndakudzora pesi muri kunzwa ndikati ndikati Elinda Maki abvuma kudzora pesi saka iwewe chita slow down for the sake of Ashi because Ashi hachina choice makutomanidzana ataure but ari pakuchema guys msaka kuti munhu akaviga mwana kusora nezuro handimaona zvamuri kuita hazvisiri izvo ndatomudaro zvikanzi aiwa ndoda public apology ipapo papublic apology ndopafira mwedzi dzese ndobva ndamuti unozati chii manje munhu wari kuti unoda public apology kwarika haibude public wakutozotukwa manje zvikanzi hamanje tosana kumapera ndobva ndakuti Maki ndo game racho saka inini ndazvitadza at least you guys ndokuperera game guys pakuti mana public apology danzi ngadzokera baba anoita public apology ndikati Maki haumuzivi Olinda I know Maki better than you public apology haibudi andoona iwewe for the sake of Ashi munhu wese ngatingu chingoita izvo kuti Ashi ambochema kana mudai kuzochiriridza muzochiriridza next month Ashi ambochema because right now ari pakuchema indana changobva kutaura naAshi wacho achitaura achiti my sister I'm not okay andoona achinisendera mamessage so inini hangu kutaura chokwadi ndatadza because in all this guys fungiraiwo Ashford panguva inoi fungiraiwo Ashford because Rashford wacho ndiye munhu ari pakura haana choice guys except kutoti atongodaira zviri kutaurika kumastreet kwacho haana choice odini haana choice handimaona but honestly speaking achakachengeta mwana wake nezuro guys chero chinzi wakasimba sei nezuro nhasi wobva watouya guys wotonzi tune muzvinhu zvemafacebook zvakaoma sikana handizivi I don't know honestly handizivi but what I know team iri kairi ranga riri kumariro iri kairi vana Josi vanani itimu redu handimaona tongo mumasekusi motakazana bhaudhara handimaona then Olinda mangwana indikabaya live team racho ndoziva iri rinotouya handimaona achizobudi zvakanaka handimaona and then zvoramba zvichingoafecta futi Ashi handikuona masiriri sisibeli ndokupromwene because pane pavanga muchitaura kuseri uyo Olinda pamwe hatisi kuziva zvamamuchinyatsotaura but anga achibva auya obva anyora tumapost odhilita kasi ndati ndatora screenshot no ari kuAmerica kana muchikwanisa endai papeji pangu ndatoisa muverenge zvaanga anyora it's out of order chandinetsa manje wonaka of all the people sekuru Maki vagara munhu anombopota achiita controversy anzani King Solomon avaite controversy manje ndaonawo vanyora mapost ndo pandati fototo ipapo
handiona vakutonyorawo kureva kuti yatove I don't know honestly Olinda I don't know guys I don't know and I don't know I don't know honestly handizivi handichazivi. And I think anyway aswera achinwa waini saka tunenge twakakwidza sisibeli but ngaachisiyana nezvefacebook badi zvakubohwa ashine tomuti achide wambodeactivata Facebook yacho umboita kana 2 weeks ucheme mwana akozodzoka zvako handiona but I think right now I don't know kuti chii chinyanzoitika guys handizivi but in all this ashi anyway ashi one hana kugona kuve paground mwana akachivigwa ari kuAmerica 2 pakati pekuchema unenge uchiwana sangana nezvinhu zvakadai guys odi regai ndidone sisimeli saka hameno kuti muchazozvigadzirisa sei matiwoti apologize that I know inongomirira hangu kuti regai tikuchene mangwana masekunaki vari mucomment section munhu wacho anzi apology manje ini ndomuziva kana nayesomudzakati Olinda apology kuna Makika wrong turn iwo chimbongadzogwe pakuti ataura ningikiri ataura hanzi Olinda abvise ngaabvise mapost honestly speaking ngaite ceasefire because wonodza kuto vanhu nevamwe zvakuita kunge munhu wese akusimuka against zvoita kunge vanhu vakuita simukira against ye but haadi kudzora pesi munoziva sometimes kana tichiudzana vanhu ngavadzorane. Ndikurangarira a few days ago Olinda came here akati we are failing to act like adults guys ndikunyepa here you were there akati we are failing to act like adults vanhu tikawirira nekuti anga vanhu vari kukura handika boom hapana madays she should know better whether vanhu vari kudini sometimes unozati masirika most of the times isu vari papublic handi pane zvinhu zvinobuda zvenhema zvakanangana neuchizinde zvako zvakanangana newe chako pamwe pacho unotonyara kutsega ndinyarire zvidarike unotonyarara vagofamba nenhema dzavo idzodzo urikuona ovarega vachifamba nadzo zvozongosvika pakungozoita taudani kana kuti hadzitoti taudani vanoramba chikufamba nadzo because aunoona convince pasocial media you can't convince people kuti even if uri 100% right even if uchitaura chokwadi kana vakangozvidza kuti kunyepa kwavari ndezvakunyepa so it's not everything that you have to fight only the akawisa ipapo it's not everything that you have to fight ende sisimeli sorry zvenyu inodzichi uyo Olinda ameno waya kupindura King Solomon Rafa achiti zvoni ndakamboti ndichabhadhira zviri palist hati paaitaura nyaya yeimbaumend haada kuti zvese zvabhadharwa what does zvese zvabhadharwa means hati zvinoreva kuti neketarebati vanhu ndivo vamutanga aiwa ndopamuri kurasika manje ipapo feri tongo dema ndopamuri kurasika ipapo manje pakuti vanhu ndo vamutanga hani muri kuona Olinda ari public figure handiti pamwe pacho tinotangwa kangani feri tongo dema tichinyarara ini muchiexpecta kuti simela chane drama inobva ndadya easy zvangu you look at the situation you look at the situation guys kuti situation panapa yakamira sei handimaona then situation zvairi right now vese vanhu ava vari kunetsana vane one common goal handitika gatimbobvisa ucho gatimbobvisa uyu sisimeli vanhu vese ava vane one common goal handiri kuona one common goal ashi handiri kuona saka for that alone handiona for that alone vanhu angachifangwa ngoti adzore apasi pese handiona zvonyaragwa several times guys mukangoziva kuti kana uri paspotlight vanhu vanokutokonya mamwe masocialites will come even for you usina chawaita tinotukwa dzimwe nguva guys kusara zuro unoenda sindaitukwa chinzi simeni vasapota vati kwai munda but pandakaita live mamuripo I never even agreed kuti baba vakabagana kuti you were there he just did a video chiti whatever kana kuchinzi vana we are going to stand now kachinzi vatrafoni kuti havana istomira navo but yakazenge yashandurudzwa kumastreet hani munoziva zvazvinoita pasocial media munhu anotokutuka obva nokutuka asina kuona asingazivi but I never said that hanimona taitomira navo 100%. So ndozvazvinoita saka ndodzoka here pano ndoti ndototanga kutotukawo come on sisimeli ndikumbira kuti tinzwisisane pakuti what does it mean kana munhu akati zvoni ndabhadhara zvinhu zvese hanzi sisimeli do not entertain I am not entertaining anybody guys munonanga zvandotaura kuti mune selective hearing
mune selective hearing munoona ndo pamunozonotaura zvinhu zvekunyepa mastreet guys. Pane munhu andiri kuinda tena panapa, pane munhu ndainda tena. Ndiri kutotaura kuti for the sake of Ashi panguva ino handika auya kuseri handiti auya kuseri handika akati achipopota kuti ndiri kuti wanga achichopopotera ini ane muri kuona inini ndapopotegwa naOlinda zvikanzi ndiri kunyogwa nevamwe vanozoti vana makitiri vanhu vamuchita handiti vana maki vari kuninyora vari kudai handi ndikati handina kuzviona ndiri kubasa. I don't know what is happening kumastreet. Zvandingangoita lechkanzi ndinobva ndikandira mapost mascreenshots ndinotori nade ndisiri foni yacho enda kutaridzai ndobva ndikandira mascreenshots handi aona ekwaMcDonald's ndobva zvanzi ukuona it's not fair ndakabhadhira zvese it's not fair ndakakutaridzai ndikati Linda kana pakuda mascreenshot akadai handi ndobva ati vana Josi chichimutongi ndikati kana pakubuda mascreenshots akadai so iwe zvezvo wakatitaridza tave confusion because iri timu ndakariona riri paground handiwana vari kuti hakuna chakabhadhara iwe uri kuti screenshot yawakanitadza saka ina handichawisisana kuti AI ina handichawisisi handiwana zvikanzi vanhu ava you may have to go and tell McDonald handiwana kuti asadaro handika abvise mapost aiwentiwo kuna Maki ndikati Maki kuna McDonald the reason waenda Maki ifriend yaAshi handiwana ndibhudhi vaAshi ndikaenda kuna Maki ngati Maki for the sake of Ashi vakomana ngatipei Ashi time yekugirevha handika then mozotsingiridzei henyu uyu Linda ari kuchema handika saka ndani ndiri kuti timboita time yekuti uyu acheme then kana zvapera mozokontinya henyu. Maki akatoti it's okay handika ndanzwisisa ndakudzora pesi handika zvikapera Linda achibvaisa message yekuti handi muri kuona abva kaimwe screenshot amunoti ndepi handina kutozoiverenga screenshot iyo ndobva ndatofona bheki ndikati Linda wati Maki handika I spoke to Maki akati ndiri kudzora tsvimbo it's okay for the sake of Ashi handiti saka iwewe chidzora regerai Ashi ambochema that inini goli yangu ndiAshi ndo yandandinayo zvokuti ndichanyora mapost ndandisina kuzviona because ndandiri kubasa handimuri kuona ndiri kungodhila remember even ashandisira mamessage ka handina kumboenda kupage kwake angonditi Smeli I am not okay handimaona honestly speaking ndiri kutadza kuzvitambira I'm not okay musoro wangu uri kutsemuka nepakati ari kuti ndiri kuzwa musoro handimaona ndobva ndati Linda dei wadzora pesi ndopabva nditi Maki ngaakumbire regerero aise public apology. Sisibeli ndikupura kuti munzwisise nekuti muri kubasa Sisibeli handiti ndiri kukuudzai zvaitika mukadzi uyu ari kupota achinyora achidhupura zvinhu after 8 minutes muri kuona saka anyora post achiti he akatega naKing Solomon achiti asinovatega paine picture achiti he vanhu ava vakaenda kufida rokwe mwana muchitora mapicture for cloud chichi abva avatuka kuti vana vemukondomere zviri panhingi pangu vemuspam after 8 minutes vaidhilita King Solomon reply after 12 minutes achiti iwe handichanyotaure chichi but izvi ndozvi zvausina kana kutomboita uyo bvati iwe zviri palist ndakati ndichazviita pane mumwe munhu ari mukomenza anonzi amenaka achiti he zvakanyorwa kupi but Linda handiti after 2 hours mwana afa announcement yataurwa hati akati abhadhara all funeral expenses ndo zvaakataura kaSisibeli handizvo ndizvozvo chaizvo saka zvinorevei manja pakazonzi pasara hapana kunzi pakazonzi pasara catering iri kunzizve nevanhu hakuna catering iri kunzi nevanhu vangu ariko hakuna catering yakauya ndo padaita confusion manje regai timbonzwa noma muri sei Sisibeli ndini zvaitika njani ndazvitadza ini munoziva kuti kuti mwoyo wangu uri kunyatsa kurwadza chaiko honestly Sisibeli kana ini ndiri shamwari yenyu ndichikudai handiti ndine relationship nemi. This is what I think inini as African people how we handle situations dzakaita sedzidzidzi handiti maniti gritties ekuplana kuti we are going to do this and do that usually those things are left to the close family to decide what they are going to do. Ini kana ndichiona kuti shamwari yangu yarasikirwa handiti ndinouya ne$2 yangu Sisibeli oyi $2 ishi handiti mobatsirikana pakuti muchifambisa basa handiti there is no need, there was absolutely no need for that announcement kuti nichabhadhara nyaradzo nichabhadhara embalming nichabhadhara. It is a very very painful
and difficult time for the family. Saka Mm. inini ndiri True. kunzwa hangu kurwadziwa Very naAshi true. I feel kuti dai Ashi ada kubetserwa neshamari yake angada akangomupa mari, and then Ashi manje handiti with his family, because usually with as a family people will sit down semhuri votaurirana kuti alright tichazvifambisa so as friends hatizopindi muinner circle memwe unless ndapinzwa neshamari yangu ndomubatisa kuti shamwari fana kushandisawo apa basa riite sei rinderere mberi. But izvi zvine kakuda kuonekwa, zvine clout mukati, zvine kakuda kuprova vanhu Unomatimba rega nditonyatso ma-exact words andaudza Olinda ndanchizama hamusi kuziva you guys andika handina nguva yakareba ndichitaura naOlinda inini. I started talking naOlinda musi unoyu pakauya pano palife papai pauya pano palife mamuripo mese imimi pauya palife patagara palife nguva yakareba papai. That was my favorite. Remember ndopandakatowana namba yake that day, and remember taimbotaura long back andika, and then we started communicate pane zvakamboitika umva ndangokata communication up until ipapa pakazoya apa, right? So pacho pafona ipapa panga chipopota ipapa, do you know what I said? Ndakutaura chokwadi hangu anti ndamuti Olinda, unoziva dzimwe mhepo dzinosimuka nekutaura. Kana ndichinyepa obvious ari kuona life inogona kuva chaiona achati ndikunyepa kana chinyepa. Ndamuti Olinda, dzimwe mhepo dzinogona kusimuka nekutaura kudai. Zvimwe zvinhu izvozvi usina kuramba uchingoenda back and forth andika hadzaisimuka mhepo kudai. Apopota ipapa ndamudaro akanditi handina mhepo anditika ina ndina mhepo noenda kumasowe, ndine vaprofita vakandikomberedza vakatondiudza zuro chai kuti there is a great thing coming, hakuna mhepo. Ndikati okay kana zvizvo zvakuita because ndandichizama kuti tikome down situation handiti. So ipapo ndo pandikunetsa. Saka zvonetsa kuti kana tiri vanhu vakuru tikatsiurana pamwe pacho nomako yakanditsiura handi wakatombondivinga iwe kuseri iwe Noma wakatombinga kuseri ukati sisimeli dai so ndikakuti Noma ini handisi munhu anoomera nekuita zvakutaura izvozvo, but kona ndichitsika madziro ndakatsika. I know what I'm talking about. Andiwana handipengi ndofunga nefamba kwangu wakazoonawo kuti handisi ini ndega, like wakazongoonawo zvawakaonawo semunhu mukuru zvangoguma zvakadaro. Tikatsiurana tinoudzana sevanhu vakutotsiurana zvakanaka. Kaimpression kaakuzobuda zvakuzoita sekuti as if Ashi angasingakwanise kuita rufu rwemwana wake, which is not the case handiti. So all I'm trying to say is Smelly, people sometimes vanozviti we are intelligent, but social intelligence is very important and inoshota kuvanhu vakawanda. It's called social intelligence. You need to think before you act. You need, especially if you're a public figure, and especially if it's issues that are sensitive and issues that involve the family. Allow the family to plan. Allow muridzi wemwana kuti aite rufu runogutsa kuchema kwake mwana wake. Because we are taking all that away from Ashi and his family. Literally taking everything away. He is not okay. No matemba. He is not okay. From now I'm going to say that Smelly ndikati are you okay? Tukanzi musoro wangu ka ameno mukanzwa kuti anything musoro wangu uri kutema. I am not okay. Ndobva ndatoti ndikamunyorera ndikati Ashi dei wambodeactivate Facebook. Nditorinawo machati mufoni iyoyo kadei wambobvisa Facebook umbomira kuita zveFacebook, because honestly you can't be okay wakachengeta mwana wako nesuro. Andimaona those last statement ndataura narero ndimti bvisa akanditi okay. Sometimes as friends is Smelika, sometimes as friends in life we have to learn when to speak, when not to speak. Pane pamwe pekuti kana muri panguva yakaoma, no matter how close I am to you, all I need to do is just to come and sit and be silent and just offer you that emotional support. There was no need for that announcement. In the I was very disappointed. How many times have we also helped our family members? Nemiwo sisimeli vangani vanhu vamakabatsira makauya here mukaannounce papublic kuti izvi ndabhadhara izvi ndadai, unovharidzira vamwe vanhu vada kubatsira. So please, I beg you Zimbabweans, can we give this guy and his family time to grieve his little girl? Apana chinhu chinorwadza sekuti uone coffin yemwana, and then here we are just talking and fighting about this whole thing. Come on guys, we can do better than this.
Sorry kukukatai, but unfortunately munhu wamunofanira kuudza ndiyo Linda ndiye ega ari kuita zvinhu izvi. aiwa Isu she tiri needs to stop kurespekta vanhu honestly vana pasi zvinoma. Uyu mukadzi uyu ngaabiswe. aiwa Taneta naye ngamiswe ngamiswe ndiye no man munhu wani unganyore kuti zvodi ndakunoda guys, ndakunoda kana neni ndakunona ndaneta. my Bye heart bye. hurts Sismeli, thank you for adding Maswera it. sei Sismeli? Taswera hangu maswera sei guys. Taswera. Ini hangu ndofunga kuti hangu vese even ana King Solomon vacho nana Angari McDonald's. ku DM ndiani Kim C? Angari ku DM ndiani? Angari ku DM komunhu ndiani? Hello. Who was ku DM? Hello Kola. Andati ini hangu ndinofunga kuti vese vari wrong. Vanhu vakaenda kurufu handiti. Yes, Kana vese vakaona vari wrong. kana vakaona kuti pane zvakashota Sismeli. Zvimwe zvacho dai vakazama kukavhiridza kuprotector Ashford mapona. Because handiti mashamwari. And the other thing again, I'm sure kuti kana vanga vari mafriends chaivo Ashford handiti. Vangadai I'm sure I'm trying to add Sisimeki vari pamusoro apa iringoti adding ameno tichimi Sisimeki rekarimbo kududza budai mudzoke Sisimeki. Hanzi imi mari kuzvitaura kuTikTok. Yeah, I was never in a DM. Never in a DM. I was never in a DM. Which DM? Which DM? Utanyepa Kimi C. Because I was never in a DM. That's a lie. I was never in a DM. She called me. She called me. I was never in a DM. Which DM? Which DM? Which DM? Which DM? Musafambisa mashoko ekunyepa imi ndisina kuona live. Musafambisa mashoko ekunyepa because I was never hanzi makafona ana kafona. Sismeli maswera sei. Taswera maswera sei. Ndikumbira ngotaura 2 minutes. Apa ndichaita kunge ndiri biased kana kuti chii. Hatisi here tiri kutowedzera mamwe maronda padiscussion yatiri kuita iyi. Guys, takaviga mwana wedu tese pano nezuro. Nhasi uno tese takaungana pano discussing guva remwana risati ratombonaiwa nemvura. Mai vemwana uyu vari pai nguva dzinoidzi. Let's all, isusu including Sismeli on this platform, tifungire amai vemwana and stop all this discussion. Vanhu vakaenda kurufu ari wrong neasiri wrong. I doubt kuti this is the right time yekuti tinge tichidiscussa guva remwana mucheche. Akomana, we all understand kuti kufirwa nemwana chinhu chakaita sei. Let's stop. Timbomire kana kupanana ma-platform to discuss guva remwana. And let's think kuti Ashford namai Chloe vari kufilei nezvatiri kuita izvi. Ndapota zvangu nerudo rwaMwari kana tichizoda kuita madiscussions ari wrong, ari right, ari correct, anozoita ma-platform, but kwete guva remwana risati ranaiwa, guys. Let's stop. That's what I was trying. Olinda called me, guys. Olinda called me. Olinda andifonera ini akati achipopota mirai manje ngoti foni ndoenda kushandisa kaini machati saka nditwa sei anyway regaiti siyane nazvo hanzi Simeli nzwai Olinda ku TikTok aiwa tinopesa tazodavira sizvo tichidzorwa pana pakuzisiyana inazvo Sismeli hakuna kwamuri kunonzwa ngatingovharie live. Let's allow Ashina Mai Chloe to grieve in peace, guys. Kufirwa nemwana chinhu chakaoma, ari right, ari wrong. Let's not give anybody any platform to discuss guva remwana, guys. Imagine uri mai vemwana yangu ipapo tiri kuti ngatifungirei Ashi iye ndiye azotanga kudhimanda manhingikiri, azotanga kudhimanda maapology kuna McDonald's. Ndikati it's okay Sismeli. Even if akadimanda tiri kuti whether adimanda, whether McDonald akaposte, whether King Solomon aposte, zvaike zvino let's not open platform to discuss guva remwana. Ndapota zvangu akomana, I can put myself, akuna mubereki anodeserva kuviga mwana wake then totanga kuchiparidza nekuudzana urongo neuraiti pasocial media tichidiscussa mwana ari less than 10 years. Guys, let's have a heart. Ndiri kukumbirawo Sismeli imimiwo futi kuti live imuivhare. Let's stop the discussion about this child. Ndapota zvangu. That's okay, Kola. That's okay. Kwazovhasa live here. Aiwa regaiti vhare because isusu takuitirawo
umwe wedu, it's fine kuti acheme mwana wake in peace because he is not okay. So thank you very much, Kola. Pane umwe wedu waripa. Yes, it's made mascara. Manyoni, I'll block you. Manyoni the diva, I'll block you. Live ine anda ku open ku discussa mwana kana utichi. Nda open up pano ndichitotaura kuti guys, ko chichi kuitika ma street why didn't you tell me? Vanhu ndo vaene nyaya iyi. I did not open caption. Hapana tombonyogwa kana caption kunzi yaitaura nyaya ma street. No. Hapana tombofera panyogwa izvo. Ini ndinotokubloka, ini handinyengerereka manje. Ndinotobloka manje. Negative zvekuda kuchinja nyaya ndinotobloka. Ndauya panchiti guys kwa muchandudzi kuti masiti ari kufuta chii chiri kuitika kuma street handimaona chii chiri kuitika vanhu vakatanga kutaura and then boom all of a sudden wakuya uchindotaniswa isimelo live indobaya malive kangani every time live yanga iri yemwana iyo mbonaitaura ndatoti nini guys vanhu dei vambomira for the sake of one munhu atiri kusangana naye pakati anove ndiye ashi saka kwauzotanziwe meli wazovhura live ndepapi milime uchii munje chizirimo uyo ngaataura ake anga ari before me. Alright. Nyaya iripo ndeyekuti Kola vari kubva kutaura kuti hanzi mirai kuvhura live vari right. But nyaya iripo ndeyekuti one remember kuti rufu ndorwemwana but baba wake handiti socialite. Ende imi Mrs. Meli nyango mukamiswa hazviri kuti vanhu vese vari mastreet vachamira. Inoramba nyaya yatotanga ichatongoenda because obvious murume wasitana also. But ndinanda kuvhurira live kutaura nezvemwana guys ngataure chokwadi. Ndo zvatiri handina kuvhurira kutaura nezvemwana mazotaura ndimi mazoya mutaura nyaya kuti zvakati masirira tanga kukwira. Ina I didn't come here taura nenyaya yemwana. Sisi Meli tati murume wasitana waya handiti mukona munhu anotori neumwe urwere usiri umwewo urwere hutori paari because handi makona pai makaratidzwa 1 million pai zvanga zvisina kana zvasiri necessary. Kola grow up sha zvakutaura zvichangoita kuti chinhu chive more negative. Madi kuzotaura kana muchinge ndapedza since ndandakwira kutaura futi izvezvi ndine muromozvi ndikunzwa muri kundimisa togona kumisa kana nchida chindiudzai zvamunhu ndofanira kutaura ameno ndimi kama Pakistan magunanzi ndanzwa muri kundita hanzi chiregai kutaura izvi ndikafunga kuti pamwe mune zvimwe zvamuda kuti nditaura vhiki rino rine mhepo guys vhiki rino ka rina kutomira zvakanaka roto rine mhepo chairo vhiki rino rinoto rine mhepo guys vhiki rinoonai leo ndimisa ndandisina kutaura kagosti kechinyerera Sisi Meli ini nangu ndongotaura quickly zoda kutaura mwana asina kutaura indava yokuda kumhanyisa nebasa kutotaura kutondinzwa wani. Okay, so musikana we I just think kuti wiki rino rinaumira zvakanaka guys sara chokwadi wiki harisiraitiri saka ine mhepo anoda ndokuzwa Sisi guys sara chokwadi ka inemi Meli handiti siyana ine kuita sei nekuda kudetsana odidha ivi siyana zvekuti azibaya kudhivorisani naye hangu handimbonesani naye iye ndiye handifo iwe milime kwakudikora buroko munhu wako andifonera panapa munhu wako andifonera achitaura kuti ndiri kutukwa achipopota achi ndiri kutukwa ndiri kuisirwa maposti nanamacdonalds ndikamuti you know what handisi kuzviziva I'm not aware of that let me go and speak to McDonald akatondipa maposti acho foni ndo yandiri kushandisa iyoyi. Sisi Meli munoziva kuti iya comment section yange yaenda ikoko kusvika Sisi Meli wakubayira live munoziva vanhu zvavanoita muchatoona ipapa pamakunzwawo melaibaya live Ashford achichema you know what people are like dai tatochinja tatoita mvenge zvedu vanhu vanochinja zvinhu zvanzi melaitobaya akatobayira Olinda you know so Sisi Meli vanongokupendai nyango mukataura zvakanaka panichinja vanongokupendai vanhu vanongopopota because iva vana vachikumisa ya vamwe vachona ka ndonyoka futi dzinoenda iwe ndiwe zinyoka nekadress kako keredi kawakapfeka ikaka kashato ngatichinjei nyaya guys ngatichinjei nyaya anchivati vanokumisai ndonyoka anti ndiri kuamisa wambona nyoka inojoina live ndikutaura Kola watanga kutaura vaivai uri kutukire chiva mwana kuti nyoka handisi kutaura ndikutaura Kola munomboziva kuti nyaya yongotukwa vanhu paFacebook vamusingazive iri dangerous ataure dzimwe nyaya dzekufana masiriri live chogona ngokuziyambe tokudzia nyaya nayo ndikachida kutokontinya kutotandara hedu aiwa don't end the live muda kutende zvisatodonha palive nekuda kuti muri palive saka ndakatodonha saka mudonhi palive iye uyu asi nemukadzi wake ngavangobva pasocial media for now because zvinozovapa stress
For now, they must just go out of social media because kunyarara hatisi kuzonyarara sisimeli munhu imbwa inoroverwa payamamira iko zvinezvi tikagonyarara tinozonetsa nyaya inotozorova iyi tisina kuisa munhu panzvimbo pake. Hatinyarari Orinda tinofanira kudhila naye nekuti ari kuita zvinhu zvakaipa. Uyu nemukadzi wake, for now we understand it's very painful, but at the same time let's remember kuti rufu rwesocialite, rufu rwomunhu anozikamwa, parufu panorwiwa, parufu panoitwa makuhwa. Isocialite ngatinzwisise izvozvo zvakafanira kuti ndikafa panotogona kutoita noise nokuti ndiri munhu wepasocial media. Kana mwana wangu akafa panogona kuita noise. Saka they must just go out of social media vamboita zvokumona mwana vachizvinyaradza. Vari pasocial media tichitukana pasocial media pano hatifaniri kumiswa. Orinda tinewe nokuti uri kutadza. Ava vanonzi mamirimewo tinokudai mama tinokurespectai, asi kana muchiita esleaking kuna Orinda hameno zvamunopiwa zvamunonyengerera kuna Orinda. Orinda imhandu, Orinda aparadza vanhu, Orinda anotengerwa mama. Saka imimi mbotisiyai pano tidhile naOrinda. Zvinhu zvokuda kupindira muchida kurwira muchida tichazokushayirai hunhu. Tisiyei titaure mukadzi uyu akaipa finish. Unondishayira hunhu for what? Nice work. No, tatozotadza kurespecta isino kurespecta isama. Apana zvandakuita pachi kungokuudza iwo murudo. Because pamwe watotanga utondishayira hunhu. Handisombokushayirai hunhu mama, ndikutongokuonesai. Because mukapota muchingoti ataura zvakadai mumugwajura akadai muchazongokarika mapindurwa zvisizvo. Nekuti handizivi chamukunyanya kumunyengerera Orinda. Iye achifamba achinyembera. Akunyengererwa nani nice work. Saka munhu akadisagree newe akunyengerera munhu. Mutiwa maimurwira kana kupechi kwangu kumama. Hanti wakati takaba mari yashema kozvakabuda kuti hana wani. Mukadzi uyu ari kuparadza vanhu anonyepa zvisingaiti. Ezvino zvakutsamwira sisimeri ndiye akavaudza kuti apromise vanhu kuti achaita zvese. Ndipo ini zvipepa zvandakakuti ina handizivi nasanitsamwire zvake ina handichandoziva angondituma namazima dzandozamawo zvokuti chiyaiwakana izvezvi hanzi imi maigara muri kuinbox kwake aiwa ndozvaakaura nyika zvanyorwa it's a lie ndo zvandoramba ngakupe screenshot kasi chimene vari mudm mwake queen of v11 ngamabudisa mati aya mascreenshot asimele ndiani fone iyo ifoni iyoyi ndikutotaura kuti mama mine mewo mukadzi aiwa mama musadaro ndakari mukafoni mangu maasendaka dzimwe nyaya dzisiyana nemanakira makaita madhiya munhu asina basa renoramba nai mungarwire zigadziriya rinofamba richindonyepa riye iva mama vamhenu nai munhu akanaka mutsvukutsvuku anenge mutori mukaradhi kunodarika aiwa musadaro imisiyanai naye mana anopenga munomurwirirei kudai komadi kungogarawo materesi nai regai tisununguke munhu uyu apinzwe panzvimbo yake motiudza kuti hanzi tiregere kutaura zvemunhu nyaya yacho inoexpire ka regai titaure nezvayo ichiri kubvira izvezvi zvitipedze aiwa mwana kunotaurere kuti mwana azodai nhasi ndokumbirawo musafone panhamba dzandinogara ndichikupai kuti mufone ndidzo dziri palive nhasi iye Olinda watotomudzawo kuti stop. Kutotaura zvemwana akashaita takabata maoko mwana akatovigwa tiri kuzviunderstand hapana ari kumbodescribe zveparufu rwemwana hapana isu nyaya yati kuti ndeyekunyeba kwaOrinda yeupinye yekukonzera bongozozo hapana ari kumbokurukura zvokufa kwemwana pana ambotaura zvokufa kwemwana regai titaure kuti paradza iyi both sides is bad. It's just bad. I'm not affected on the Ashford. Muchingoita zvema content. Kwaya kuti ndosaka tati ngaabve pa social media.
DM ari kungonyeba kuti ndamindira ndiye atondifonera achitopopota kuti ari kutukwa naMcDonald. I did the right thing. I went kuna McDonald ndikati McDonald slow down. McDonald akati okay, ndikati for the sake of Ashi please can you slow down. Akabvuma. Pandazo ndikabva ndafonera Olinda back kuti Olinda abvuma kuti I'm slowing down. Saka chira igati ari kubvisa maposta aisa. Saka iwewe slow down. Ndo pati ndikuda public apology. Ndo pafira game ipapo. Ndikati public apology kune munhu ari kutaura yaibudi. Shikanzi I want a public apology. Ndobva ndamuti ndiri pabasa. Though that was it. Ndo zvatukureva ndaenda mudm make ndiatomsenzera message selai zvimirei musabvuma kubatirirwa panapa tauraisununguka ikupombonoka chaikopindwa nemhepo everywhere no respect yangu people. I respect people but atisi kuzonyeperana hedu aiwa unochinja subject resismeli aiwa ndambotaura zvekurufu saka chii chanetsa munogodonhedzerei life pabhotaura zvekurufu here kutaura zvemhandu iyi regai titaure zvemhandu iyi mukadzi uyu anotinyepera panapa achitiipisa anongofamba achingonyepa achiparadza vanhu achipuromisa zvasingakwanisi apa vanhu stress pasocial media panapa enokurufu kwanzi kwakatozotumirwa mari nemukadzi uyu iye anyepa panapa kati taitifunga kuti kurufu kune kuchiitwa chirungu chese chekwamai mbuya tihobvu apa mbuya tihobvu kunyeba kurotomoka vachita zvinhu zvipuromisa zvinhu zvisipo unonyeba iwewo Rinda usadare iwewe anekutinye musikana uyo ungapuromisa vanhu zvinhu zvisipo waakuda kuuya panapa kuti hanzi ndoda sori unoda sori from who itwa sori nashomamako haunyarere positive zvedu honestly izvezvi I don't know. Asi naimanda kuti hanzi ndoda sori unoda sori kunani inda uchidare iwe Cornelia kuna V11 rangu ini foni imira izve ndidrope nditange live nemwe foni zvindikutarizeshe munditaridze maona matopinda mazviri mazviri yangu ndiyo here amunyepi we believe you apalive ngatigarei pano tichitaura ma-V11 ngaabude mudzotanzina simini ndikuti ma-V11 puritsa ma-V11 ndokupuritsa izveni ma-V11 epanga foni kwantatotanga kuti atisa ari mameseji here akazofona munhu wepanotaridza here anenge adhimini panapa mamamiri mewo havadonhedzwisve ndimai vepano kandotauraimasiukuona vari kungotibhongera unotida anga asi munhu kudm ndaanchidei mubvunzei kuti sisimeli kudm kwako wanga wachidei sisimeli vanga vachidei kana vauya kudm sisimeli vanga vachidei mubvunzei because ndiyauya kakudm achiti ari kutukwa naMcDonald atokonfema wani panapa kuti aripo panapa wani kuti ndamutominga chita slow down McDonald easy zvokuti andambobva ndambomupinda inbox zvachose kana nhasi never zuro akati ndikutsvaga masaka muriwo masakatire ndikamuti masakatire kana uchida ndinawo baba unoya kuchechi koozondudza ndokupa masakatire chete simple ndidrope apa foni ndikupei ma-V11 pafoni iyo iya ndiri kutsa live ndidrope nditange live neimwe vanhu vari kuda drama hanzi do not want to be no I'll never but ngasanyepa hapana kana takamboitaurwa panapa nezvakikakakudini ndakutaura exactly zvaitika kuti she called me akati ari kutukwa achipopota afona achitopopota ndikutukirweini imimi ndakakupai ma-V11s ndikati ma-V11 ndakamaona asi handichahwisi because vanhu vanga variko akati vana Josi vana chii ndikati handinyanyi kutaura naJosi asi timu rimwe rese ranga ripo iro timu rangu zvekudaro that was the story regai ndinde kuna McDonald ndikaenda kuna Maki ndikati Maki slow down wangu slow down ndokumbura kubvise mapost Maki akati alright ndazvinzwa sisimeli ndikubvisa mapost ndopandazofonera Olinda chimudza kuti mapost ari kubviswa iwe uchitawo slow down for the sake of Ashi ndopati ndikuda public apology ndikati aiwa public apology manje munhu oti ndinonzwa public apology haibudi ndochokwadi ende handazombozvinetsa kudzokera kubheki ndabva ndatongosiyana nazvo zvachose kusvikira now pano mukati mukadzi uyu aite mukaondoona ndakaipa hani mukuzvionera isusu oli ndatomuziva isusu waga before you andambokona kuti wakaipa asi zvandaikuudzai mazvona zvamanifesta akafana kuti ndadhewa chari nezvemaketari maivepo wani
achibvunza zveketering page yaMcDonald's akanzi McDonald's ndoro akafanira kuchita zveketering. You guys maivepo one achita zveketering kurapa chipo anojepa haada kufona here panapa chiri palive pasiberi akakupira pasisiberi kuti vabva andobhadhara aida kuti vaiwane. Ndosaka ndati ndine confusion animaona because confusion yangu yekuti iye akanitumira receipt nhasi atonitumira receipt mirai ndivhure mwefoni mirai atonitumira receipt nhasi imwe achiti honai apo pacho pari paandifonera ipapo achiti honai vanhu vakundituka ndakabhadhara ndakambokutaridzai regai ndikusendерei akandisendera animaona ndikati ndaenda kuita confusion nekuti ava vanhu vanga vari kurufa kuti zvinhu zvika kusina kune bhazi reuyo uri kuti zvinhu parisiti zviri kunzi zvakabhadharwa. Saka chokwadi ndechipi risiti ndinayo zveshuwa its there on my phone ko ndikagomurevera nemai iwe rida uyapanga iwe uite transparent iwewe wakanyora iwewe zvako handingambomureveri nema ani Barbara ndokubloka sha. Don't be messy at your age. You can't be 65 and messy. Please. Inni kana ndirukanganisa kuti Meli, please don't join the drama ka. Ndakanganisa pa. Aiwa vasindeta drama sisimera vaiti zvemadrama vanongomira pachi. I was trying to mediate peace. Barbara Savanga vachiitsirana because ndiye auya akandiudza. Hanzi receipt or quotation. Handingambozozvitarisa ini kuti mirai ndidonei. Ini chidonai ndivhure live nemefoni. Donai. She's quite what to happen to invest the money. I don't know, guys. Me, I don't know. Munozodzoka here. Ndozvoka mira inditobaya muripo pano. Ndikutaridze zvimone. Saka kuti kwidze pano toda kuipisa. Aiwa. Musaipise. Saka vakutanga here kauchitira petipo kusa pano kuti usazokuitwa. Ndinofunga. Hanzi hondo yatotanga. Handisi kujoina ningikiri live ini. Handisi kuita zveningikiri zvemadrama kana zvokuti chi. Handisi kujoina but ndikutaridzai kuti receipt iyoyo receipt kana kuti invoice kana kuti receipt ndinazvo. Animaona receipt ndinazvo or invoice zveshuwa anditumira ndochokwadi. Anditumira receipt iyoyo itoripo apa. So ndisingazozivi ni kuti receipt iyi chamuzvamu kuti invoice handizivi. Saka ndopanoita confusion kuti Olinda akanditumira zveshuwa zvinhu zvinotadza kuti pane nyaradzo ipapo pane PA system handimaona but then ava vakaenda palive background vari kuti system yanga iri yechechi vari kuti bhazi ranga riri rechikoro ndo pandarohwa neconfusion ipapo handi munoona ndo pandarohwa neconfusion kuti chii chiri kuitika ipapa. Hands block Milimel. Unfortunately, Milimel watches the admin here. Andi blockeke zvenyu muchashotwa. Vanhu varifunga kuti ndinoyeba kadzawaudza wani. Topic yakuto continue Lily. Muda kuiona here receipt yacho guys. Muda kuiona here receipt kana kuti chi handizivi. Muda kuiona here. Aiwa. Ari kutokuti sisimeni teerera indinyatsa kukupakurira chaizvo. Hadzi ari kuti imimi ndimunogara mutori kuinbox kwake. Aiwa, izvo zvazvina basa because inozati kunyepa. That one is a lie. Izvo zvazvina basa chero kati ndandiriko every day. Inozati kunyepa. I know it's a lie. So I've never been in a inbox. That's a lie. That's a lie. So what is this man anogara ari aiwa it's a lie. It's a lie. That's a lie. Receipt muda kuiona here infoni. Hanzi aisa egama receipt exactly. Handisi kuti ndiwo here mirai ndiinde nemwe phone. Handisi kuti ndiwo here same receipt andapiwa mirai. Ndiinde page kwacho. Muza nangoenda page kwake kaira nakuenda pa Facebook kaini. Ndandiri kubasa mirai. Iye munhu anokubatsira achingokanda mari. Ndikupaitira kumuone nepacho patataura pacho. So ndikuzama kugadzira kuti usaita noise muzvinhu zvanyaya dzipere wandituma ndiwe wodzokazve woda kundituka kupedya kwoti kwai ndandiri kuinbox ndamboya kuinbox wandiwauya wandifonera hapana maposta adziswaga isisnake wanga usingazvizivi hapatina chinhu apa anodhirita ipapo hanzi maswera muchinyeiwa muchiipiswa anoipisa kani uyo tina basa nezvekuipisa chitajara kuipisa everyday izvo zvatina basa nazvo so ndazvisi we are bigger than that zvokuti unozwa kuzamasitimause paisiwaka iwe unofunga kuti sibenwakashaswa iwe saga
tairesponda kudhara iko zvino chero kukauya munhu akati kwai mamuchidya munhu maonekwa makabasa garo remunhu mafuta haticharespondi hatingorespondi takura takadarika levhu iroro vanhu vari kuti hadi kukushandisa kunyarara hakubvise anything ndimunogara muchidaro ndikutukwa hangu not fighting apana pasi utakurwa here zvekuti mukuti unyarara hatina kurwa ndikuchipindurana ari kuti kwanzi ati munogara muri kudziya mukatichena kadaro ndichanoza nje kuti it's a lie hazviko Barbara ukanzibata munhu akashata unobata inini here asi aiwa mamamiri makanaka yenye asi nhasi makai but mugoona ini nangu osinda tomuti chimbomira chimbomira kuposta iyo asinda kutukwa iyi ndamuti chimbomira kuposta andika slow down Olinda hatsiurike ndaedza kumutsura controlled by Swagga me ndozvinoitwa utoriwo chipembenona nhasi isu zvediti kutongosparigwa isu aiwa hatina hedu basa ngatichinje imwe topic tisingaiche mamamiri mudhayari wadzoka naiwe Swagga ngatite so isusu rega tichinje topic ka tida kupa chingwa nhasi andi chirefresh isusu totaura yatida kutaura ikapera iwe vhura kwako toya kwako aiwa tasingoti mukutaura nezveizvo zvemukadzi uyu ndo zvatachida iyo tatiikai handiti uri kuona zviri kuitika nezvekuti uri kuona zviri kuitika ka nezvekuti Sismelo Linda anambotaura zvakaipa zvake mamamiri mero zvakaipa ataura zvakaipa kuenda anoipisa hanzi Sismeli, how is Million admin jesu inyoka uyo anga achiita kufonera Olinda uko, be careful. Olinda ndomudaenda pana zvamundiita mira ndikudzira zvinoita guys handiti uyu ndiadmin wepano asi ishamwari yani yaOlinda saka ina ndingahakiri nyaya dzavo kuti nokuti ina handina kana Olinda ka handina beef naOlinda hanimaona so kuti ndizoti inini nokuti Milimeo azodaiwo aiwa handikwanisi kuhakira zvakafanana nevanhu vanonditi mira ndipedze Milimeo madhaizi anogara achipopota nyaya yapingani ndakaudza kuti guys musandi hotspot handika akandituka uyu pingu zvinotoshura chaiko asi munhu kaini wenyama ka ende ndonamata kaini zvakatodarika saka ndofanira kuti mandangomubatirira chigumbere takachida kutamba murege atambewo hapana chakamboipa no, we love Swagga zvedu anomboenda handihakiri uyu kana achiwirana naOlinda vanowirana hapana chakamboshata animaona but hazvine ineni izvozvo ini hangu ndita zvitoro nemadhaizi ndowirana navasasi nhasi vakaipa vanhu vangu ndovanhu vangu guys Swagga akandibayira live mundiudze ndokudaira Swagga kana uchifunga kuti handikudairewe kana haiwa nhasi makaipa zvenyu mamamiri mewo kungotaurirana chokwadi Swagga iwewo uzokontiye tapedza nasi Friday ka akuchavati guys chisapotao Swagga adzoke mugame tizorore ngatichindayo kwatinde kwaSwagga kana atanga malive tizorore Barbara dai waitoziva nyaya hapana zvaungamboita iwe iri bho tichadzoka kuti kushata kunzoshata chirega tichinje nyaya zvapana zvapera tikaiya tichadi kuiwarwisanisa vana iye ana Barbara yavo vakadzi vakura munyare you're older, you're meant to be leading by example anenge ari kwese famba every page achida kuti vanhu varwe ndiani Barbara Buffalo yo iBuffalo yemashuwa ka transition kuita munhu Barbara anongokudza vanhu kuti ndinoda drama anongotaura wani kuti ndinoda drama anongokudza shem Meli mamchibvunzwa kana mama ndakakudzai chashoka chinzwa ika guys ka isisi iyapera ichadi kuinzwa inini hangu ka I should be the bigger person here nokuti takuitawo zvatagona kukola vamboya kuti ndinozosipesa naenda kumabed friends handisi kuda kuenda ikoko saka zvapera tiregai anopopota ke ega tozotaura naye asi singasapopoti because right now I think pressure yakamuwandira zviri kuitwa nevanhu zvitagwa navanhu iye wacho osi pressure yamuwandira the pressure is too much. Can you imagine so it's fine it's okay handei kune nyaya naimi guys ngatindei kune nyaya yanga ichipisa
iyo iyi yechirungu chingende yema kwaindege kudi guys imamzviwawo makuya scream kudi amene imva akuya spire guys pakamboyi kudiko pachirungu apa pari kunzi kudi guys I hope murume wangu hapo pano anyway sisimelini nangu ka muchandituka after comment section but indotaura zvandofunga ndabasa nazvo Sonya anondibhoa Sonya anondibhoa ameno like alright munovarambirei varume ava kana muchiri kuvada akamurambire chii week now wacho kana achiri kumuda ezvine zvakuti nyaudza nechirungu hanzi Aquarius ini Aquarius andoziya ilotion yaka Aquarius today's word Aquarius saka urikuedza kupika maword here ukutiudza kuti atigone chirungu inhangu chandoziya ndechekuti Millie hands you an admin don't insult people with their opinions. No, it wasn't an opinion. I'm insulting Barbara. She insulted me first. If you see me insulting someone, I'm responding to them. Barbara ndiye atanga. Saka nini ukanituka just because ndiye admin doesn't mean ndichinjai. Alright, migani mbodoneza Millie. Chinda mu comment section. Gayambenda mu comment section Millie anotoni disturb panapa. Right. Inzwai munzwe guys. Ini ndautaura zvinhu zvandaona zvandafunga zvandaona hangu panyaya. Asi at the same time ka pane tinozoudzana hedu pano padiaries guys kuti nyaya chitongozi yachona iri paviri iyi nyaya guys iri pa2 nyaya ishi munoona this should go to vakadzi kana makagara zvakanaka mudzimba dzenyu mune varume venyu muchirespectwa handitika muchibatwa zvakanaka don't envy zvinhu zviri kunze zvamusingazivi zvamusina kuona muri kuona game randaona apa kapa kunza I don't know the history kuti ndechokwadi pane munhu anyora mucomments kana kuti ndekunyepa handizivi but pane munhu anyora comment yekuti inini ndinovaziva ndanga ndiri padhuze nekapu ishi uyu munhu pane pakamboita sekuti mari yanga yava shoma here ndopanga achinzi anga kuita zvekudhakwa achiuya achipuputa achidi achitachadi murume things like that kunze uko guys hakuna chiriko muri kuona iko zvino maiguru kutaura chokwadi zvekwamwari chaiko chaiko maiguru vakuda kuda murume wavo back all those flights trips esi ari kuitwa yaka she could be here vanenge vagara paside pemurume wavo vachienda all over kwese kuya animaona asi inanda team atimu hangu handina ndongotara ndakazvimirira timu handina ingadei varivo vari pasaidi vachienda everywhere but vakamhanya kuti murume anja vakapanzi vakapa murume gupuro redhola handi munoona so now muri kuona kana panga pane changa chiri kuda kuzoitika muzazvoita varume miguys munovaziva varume munoziva varume especially kuno kunenge kuchitori nevana vanopota chida kutombodzokera handimaona iwo zviri kwauriwe mukadzi kuti uchiri kuda here kana kuti hauchadi but chiri kuitika ndechekuti chandaona nini dei maiguru vasina kumhanya kutaurisa pasocial media kana uyu anga ane madhira anga achida kuita kuseri anga achavarova achivahla vose maiguru dei vasina kumhanya kuya kusocial media kuzotaura kuti munhu azodai izvo akaema maposta anezura aya kwanzi kumalawyers vari kuti ndidai vari kudai vabva vafumura game kana muchinda anga achiita zvinhu mukadzi wake uyu mudiki asiri kuziva zvakabva zvabuda pachena manje so you will not be stupid kudzokera uku zvinhu zvabuda pachena anga achagona kungovadla vachingodla mari vese vari in silent vakanyarara uyu asingazivi mukuru kuti mudiki kuti vari kupota chidzokera kumudiki but mukuru manje because pane history yakaitika kumasure yekuti akarohwa neshoko paakaona munhu ari kunzi ari kudanana nemurume wacho wari kusiyana naye handi she is the lady akanzi aimubikira makeke achidhilivhara saka ndozvinhu zvakanyanya kumubata ipapo kuti ndendikusiyira saka kwaari she felt betrayed kuti saka vanhu vanogona kuve vakadanana handiona time yataita zvemakeke because vakazoonana kupi ende chiri chokwadiwo vanogona kuve vakapanana manhamba iyo time iyoyo yekupanana makeke because vakazoonana kupi kuti vazodanana pakuuya nemakeke apa handimaona vakazoonana so kwanzi you be shocked when Sonya could spill the beans. We are surprised wedu isusu tikutaura muonero wedu dear we are tikutaura muonero wedu isusu we could be wrong we could be right handiona so ndo zvandiri kuona inini zvakaitika kuti vakamhanya diye akapaka whatever maleya zvangamuudza ikoko kuseri asina kuexposa kana kuudza vanhu social media ka anga achigona kungodzokera futi mubhegi reshuga akanyarara handimaona ongodya chiisa kuti ndiri mai vevana maybe mama ndiriko kuseri mariri kuuya uyu anga asingazozivi chinhu maybe azobudawo nemakuhwa something handizivi but after a long time
patogwa bhegi. Manje kumhanya kuenda pamberi apa. Hanimaona kuti abva abudisa game rachokuti vatondida vatotidada mubhebhi mwana bhebhi number 3 zvinoendefunga zvinhu zvaiudzwa nechi zvine zvinhu zvaiudzwa nechi zvaiudzwa nemalawyers. And that malawyers could be true, but avharidzira sekosi game rachirabva rasvotoka. Hanimaona. So nyaya iri papa guys rachokwadi haisi nyaya yekuti murume kana kuti kudini, inyaya yebhegi. Ngatitaurei chokwadi. Inyaya yebhegi yekupinda muvhu, because sure mukadzi mukuru akuregreta now. Matrips ende mari yakazowedzera kamukadzi mukuru aenda, mari yakabva yawedzera. Ani muri kuona. So zvese izvi ingade ari paside pehelicopter. Imagine guys kuti uri kunoramba munhu atenga helicopter. Kana ndimiwo guys. Munhu atenga helicopter obva wati inini hangu munhu atenga helicopter aina ndichakudi $1 rako iri shamwari. Helicopter ibva yanzi masita ibva yanzi kusitari musikari mukadzi wechidiki. Ani munoona. So zvataridza kuti madiaries ari pavarume vavo iko zvino. Kana muri kubatwa zvakanaka, kana muri kudanana nevarume venyu vachikuitai zvakanaka, anditika please kunze uku hakuna zviriko. Zvinodziya uri mumba pane murume, zvinodziya stereke. Kana uri pane mumwe murume, aiwa zvinodziya zvisingaiti. Zvinodziya zvisingaiti. Ukangobuda chete full time. Pano tinetse ndikutira kuedha vati edhi foni yave kunetsa ari zvine maka let me try to edha anozvimba itone. Right. Kwayarinda kwese kwanoda mbuya wandi zvasiyana manje mukatarisa zvakatosiyana. Kana maona statement yanyorwa hanzi it's last year ndopa ndakavapa 300,000 kuti vaende kumaholidays nevana. So imagine wakupiwa 300,000 when you had access to millions. Zvatosiyana mbuya. Zvatosiyana. Alright, we am telling mfungira wenyu. Kira mtaure mfungira wenyu. You had access to the black cards. Uchigara nawo iwewe. Iko zvinokuita zvekupi imagine kana uchigona piwa 300,000 dzekunzi uende kuuyu kumaholidays kwaunenge uchida kuenda. Wongo wakagara mumari mukati memari yayo ka iwe ndiwongo uchikondolaka. Zvatosiyana. Kola taura yenyu. Hi, Sismel. Muri sei Kola? Ndiripo. Sismel, I think this mbutara name, you know where I work. My V11 now. I think I will say briefly. My receipts are brought on a Sonia and Deshwa. And you are right, kuti amanya. Just we were not expecting Ataure at this stage. I know. I think where I support kuti Ataure inyaya kuti Blaz vari mupower mazwana vanochinja magoalpost. Yes. Saka iye I think afunga kuti security yake iri kuya into the public domain. Zvinhu zvese zviri kutaura naSonia, she's not lying. Zvinhu zvakawanda zvaakachinjirwa zvakazomupusha kuti asvike paari. Zvokuti Blaz vakaramba vachimupusha zvavari kuita pakatsika Sonia tiri kupaziva ende mareceipts anawo. Saka pakatsika Sonia tiri kutopaziva pekuti Blaz kana vakangwara dei vanyarara. She will expose a lot of things. And Sonia ari kufila kuti ari pa stage yekuti hana power right now, se power rina Blaz. And Sonia kuti azobuda mu situation yaanga ari. Sonia just wanted a payout because Blaz vaimuchinjira magoalpost. Imagine kuti ndimune company When it's coming from you, when it's coming from you, I want to not believe her because you want to go store the information first hand. When it's coming from you, I believe. Ndichakupa ndisanda tombotry kufona kunenge kwenyu. Very soon ndendane all the ningi I'll come and post you ku inbox. Sonia, imagine tumune company, tese tuma director mu company anditika because ini ndine power. Ndobva ndakubvisa as a director and zviri kuitika tikusangana nazvo kubasa kwedu it's happening and hauna kwaunoenda ndo game rakatotambwa Sonia and ane rimwe gidi rekuti vakaramba vane pesi yavari kufamba nayo you will tell me by Monday akarikanda iroro Blaz vanonyora saka I think ari kushaya vanhu vanomunyatsopa
timu rangu remakuwa muri kuwa here tiri pamakuwa efriday night pamakuwa pachinopisa ari kushaya vanhu vanomupa advice kumutino chill kwatiri kuenda nenyaya uku unoiwina because munhu uya waaburitsa pamareceipt that guy knows his job. Okay, munhu wataura zita rake pamareceipt that guy knows his job and isu hatisi kutomutyira kana achidhila nemunhu uya tinoziva kuti zvaari kuda kuwina Sonia anozviwina, but I think atizvo ivo vanga vakabvumirana outside settlement kureva kuti zvanga zvichitaurika zvakanaka. Ko iyo why is the divorce taking this long iwe? Pari kutoresa long ndo pandiri kutaura kuti pasangana pachibambaira pasangana kuti vanhu tu vanopenga vanodziya musoro uyo ari mumwe anopengawo nechirungu, umwe ari kupengawo nekuti ndine power. Munoziva kuti power ukariwana usingafungiri. Saka uyu ari kufunga kuti uyu Blazi mukadzi wavo vanomuda, take it from me Sismeli, I'll send you the receipts. Mukadzi vanomuda. Zvimwe yaposti uroti that post iya kunyorauka kwekuti semurume, you know varume Sismeli tese takambourirwa, you know varume vedu zvavanogona kutaura in front of their relatives. He had to say something because ari kubhilivhisa muri kuti uyu munhu handichadi. Saka ane zvaaitofanirawo kutoti ataurewo semunhu plus haateereri is stubborn because uya munhu ari kutsvaka kumudzawo also kuti nyarara, don't respond. Vakadzi vanongonzi ma-emotional beings. Yaichizongopera ngonzi vakadzi vanotaurisa yotongoita died down like that. Mama joke. Thank you Mama joke. But the problem iri kuitika ndotasangana nevanhu tu vari kutongopengawo vese vari tu. Uyu musikana tatamutaura kuti iwe wenyarara, siya uyu munhu aite zvinhu zvake. Iwo kana uyu Blazi usiya adzoke. As long as he's outside the ring, haugoni kumucontrola. So urikuda kuti zviite kuti zviite. Iye achibva aita dzungu raaita ne-overexcitement because she feels that she's hot mazuva ano akadonha weight akadini, she's marketable. Tikati those things don't work because remember uyu ane a character, not a picture to maintain because of his status quo right now. Saka obviously achakudzokera achitaura zvisizvo ende nyaya ikada ngovharwa anoivhara neposini yanayo mazuva ano anoivhara. So it's hard kuti at times when you're talking to someone unogona kufunga kuti tiri kunzwanana. I think mazvinotisa, sorry, I'll just refer to issue yamamitaura ya Olinda. There are times when you are talking to someone and you think kuti ari kukunzwa yasiri kukunzwa uchitaura wega. No, kudai bvisa phone number ndeyako kai because nhasi handina phone, ndo phone iri palive manje nhasi. The blunder yandaita I used the phone yemakozi kuenda palive, saka bvisa phone number. Ndaitira kuti wadawo phone I can call and then votaura ndakakwira. Alright, ndeyako alright bo. Alright bo. So vakaramba vachiti havo drama ravari kuita ichanakisa. Let's see by Monday. I think this is yangu ya baba wataura anozati ana yangu ya bayaro kuti kune zvimambaira saka zvinoputika because akatsika pamusoro pegrenade grenade rekuti akabvisa gumbo kudai ndosaka angotaura kuti if you want me to say just a word bvisa post iyoyo ende yadzugwa fast. Haasi kunyepa kuve nemagrenade anawo ekuti kusaidi kwedu vanhu tiri kutotraya kumuhodza kuti sha imbonyarara because tinozivawo futi pazvinogona kuita sei kumupinza pataite kuti chero you should know kuti munhu andiri kudhila naye mazuva ano ari paposition ipi. Should I say this or not? Is it the right time to say it? And should I say it in public? And munhu ane power mazuva ano akomana, let's be fair. Uyu munhu ane power mazuva ano anogona kutongoibuda 2 minutes nyai, but one thing you should know. Sonia, the guy loves his children. Saka for the sake of vana vake anozongoita the right thing. Sonia haasi kupenga. Sonia ari kutaura chokwadi. Whether we like it or not, Sonia haasi kupenga, ari kutaura chokwadi, but ari kuchitaura pa wrong time. Ndo chete mistake yaitika. Ndangona soti ndipo pandana soti amhanya. Achira bega anga chimodzi akanyarara. That's very right. And zvachitozoitika, but iye arikuda kudzokera paposition yaaive before, which is not going to be easy to get back there. Hey.
Because pane aya masista akatopindauka musafunge kuti masista akavata kare maybe masista ari paya my sister kutimu kwakabuda nako manje kwavana kupusa my sister vakabva kutimu revasikana vepaharare saka kupusa havana masista iri kugarwawo pasi kusaidi kwemabig strong small house iri kugarwawo pasi vachiitawo tactics dzavo dzavari kutoitawo saka that's why masista vati no stress no what. She has to be nice to the guy so that the guy doesn't panic. But my sister varikutoziva kuti the guy is... No, my sister is not stupid. She's cool like that, but she's playing it underground. My sister vane ma-advisors munongoziva unyaya dzacho. Vakuru pachigemu vajaira vakuru pachigemu. Ukona my sister vakabvuma kubuda mumabhamushoti vakapinda mumagemu ewaitika vasinofo my sister. Vasinofo. Hamukuzovhundikondangopinda pasisheshe nana moto nononda kurova gemenzi zvinogona kutongoitika igemu remari ratotaura nezvaro vasikana iparare guys hazvina basa kuti vakaita sei guys havana nezvakawanda izvo handika vanoda bhegi parare panotogwa bhegi pasana nesi tobva kuzvimatauni zvekumapuraizori agweruko kwarare kunotogwa isurvival of the fittest vasikana iparare vanohadhira bhegi ndosaka uchinzi barare is one big bedroom vanogona dana nemunhu 1 vari 10 as long as munhu yane bhegi titeka havana pressure nazvo. They don't pay school office kwedu sisimeli ndine 7 vandoziva vanouya kuzopiwa mari client yedu munhu wacho a big person 7 vanoyazotora monthly allowance ende vanotozivana and they don't care. Andiwashona. Vanotokudza kuti mabasa anosiyana mazuva kubasa kwavo rega vaite zvekubasa kwavo iye anowana basa rinomupa 40,000 every month ndiani izvozvo hapana. Saka siyema Soni ari kungoshamuna nomuadvisa kuti my girl chill udye mari wakanyarara azvare my sister havana kupusa zvezvatiri kutaura nokuti hanzi Ruru ane mafetirity issues emazaba wanze wife back handifungi kuti anawo inini Rudo handifungi kuti anawo amen sorry but kuita hake problem akaita she had a miscarriage recently. Okay. Saka anoita kamwana. That's how she didn't wait. Zvekuti ndotomufilirawo vanhu pavanenge vachitotaurawo zvisina basa kuti at times we don't know what someone is going through. Saka anoita mwana. So because achita zvinzi pamwe igame rekuti ake haasi kuda rida ngotora bhegi rake because right now kana wakangwara mugame remarereka watove nebank statement yakanuna akaunti yako inenge tonunawo ipo paya makununa akaunti yako kana wakangwara hafa akadzoka kwedu kwatiri kwaadzoki kuBrookfield achadzoki aiwa hazvichaiti kuchadzoka hazvichatoiti kuchadzoka kuno kwatiri kuno kuna napunha abodo vative kumusoro ikokoko ari cool just like that musikana saka you are very right ndada tongosapota zvamuri kutaura kuti you are very right kuti sisi vangoshaya guidance kuti dei vateerera kuti vambonyarara panguva inoi vangoita yasurvival hazvichadi maemotions nemafeelings izvi stage yaavasonia ndeyesurvival arifanira ngopinda chisurvival instinct chimwe checha chekutongoti panapa chichinondibudisa musituation iyi oita zviri kutoti abude musituation chokwadi because aroda kurwisana nazvo zvinogona kumunetsa pamberi apo because Blazi vakangwara futi havana kupusa zvavo Blazi streetwise havana kupusa Blazi streetwise kutodarika musikana Blazi streetwise saka vanogona kumubhita ipapapa zvekuti pane munhu amudzora because yaizongofa yakaloda pane munhu amudzora ivave kubasa kwedu vanofanira kunge vari vamudza timbonyarara timbotraya kuhendla nayo because remember state tichitaya kuti vanhu taurira naye but toziva kuti pane paichasvika pekuti Blazi vanoirova mustriti zvekuti mesa muvacontrol ndizvozvo but akangwara zvakaazoti mwoyo wangu wangu achida tivadzokerane unoziva titori timu iye tatombotaura naye kuseri masikati tinomuziva uthrough masekos kamuti munenge nanyarara you don't die but ndino munhu kana ari emotional mukazonyatsonzwawo nyaya dzakamuitikirawo mukati mesituation naivo mainini vari pava unomunzwisawo kuti zvatriga mamaronda I think anga atovharikawo I think dei Blazi vakatora umwe munhu asiri musikana yaka dei pasina hondo dzakanyanyisa pasina hondo dzese remember ndiye munhu wemascones ka munhu wemakeke saka papo the infidelity was there
way back before vasati vasiyana. Andiwana ndo zviri kutriga izvozvo kuti aiwaka munhu anganditi ayobva kudai ndosaka maiguru chero vangu vasingadiwa kuti ndakuda ndinogona kutora munhu wangu bheki gembo rekuda kutodzoka kuzomuwachisa ndo gembo racho but vanhu vanga vachitraya kumuudza masiniya pabasa iri vanga vachitraya kumuudza kuti aiwa iwe unogona kutongodzoka futi wasaidi chiki ugotoirova futi mari iyoyo but I think ndokusiyaarikuda panyanga but panyanga hapadzokere zvekumhanya. Let's be honest, kana wambobuda mumba panyanga hapadzokere zvekumhanya. Panyanga hapadzokere zvekumhanya hapanotonetsa asi kuti anogona ngorova baby number 3 ari kunze ende mari yongoedzera ende dai atorova chigemu ichocho aitofamba naro bhora zvaitozofundisa vanhu vakawanda. Saka nangoti no I'm supporting you but pakatsika tese tiri kupaziva ende tiri kupatyira kuti pakaramba pachidai pacha mumastreets muchanakidza. Patazviwa here kwedu hatichadya makeke nepatazviwa here patazviwa kwedu hatichadyi makeke nemascones. And I don't believe what Sonia is saying 100%. We need Lulu's side as well because Sonia told us we get girlfriends everywhere in SA, you know. But in all honesty, my love, personal she's putting my girlfriends all over. Remember, Pakashtaura is this Lulu was not in the picture. And so and then anoramba munhu ane mari yakadaro ndiani noti kurudoka dia chero kwaenda chero varungu vakangodza kuti pane bhegi chete vanotongoda chero ana ngodza kuti pane bhegi andoona anotongoda andoona iwewe chakangodza makana chero usingamudi unongonodhadhira wandoona unongonohadhira uripo uchitotira bhegi andoona zvona so zvokuti magirlfriends I think anga ariko zvesure but my sister vakazopinda panyanga zvokupinda mumba ende uyu haana kutarisira my sister andoona because aivaziva aitarisira mumwe munhu wonje somebody meno wasingazivi ndo zvakatriga izvozvo. Munhu ane mari taura henyu kola. Sismail ndoda kuvhunza wani mubvunzo handiti mimi munotengesa mafuta muna Father Diaries toti maramba nanhasi ndiri customer yenyu yemafuta Father Diaries vakatondinyenga busisiri mese imhosva here kuti ndadanana navo. Aiwa honai manje zvakaitika pai honai aimirai tionesane muri kuona pane nyaya ya zvakaitika pane timiri musikana uya asati atombopedza nguva vachiri pakati pekunetsana handimaona uya akabva tokuda papicture kuti ndiyadanana navo handi munoona zvinoreva kuti kusaidhi samwe somehow iwewe before usitenda tosiyana navo iwe uchotenga mafuta kwandiri ndopo wakadana na Father Diaries ndo zvakaitika. How do we know kuti vakadanana ari wese because time period kakola time period ndakakumboshingira 3 months ndimo mumba kusvikira ndazoona kuti hazvisi kuita vandabuda time period kakola time period yekuti vanhu vachiri kunetsana pabva sazvapera handika uyo utobudikira achitonzi time period amen pamwe ndiri kola zviri kutaura marisiti aripo hadzisitombori nhema marisiti aripo isusu tiri kutaura on means dzekuti hatina marisiti. That's why tiri kukomenta zvatiri kuona hatizive zvomumba mavo zvaiitika kuti zvakaita sei vakanyengana sei uyai mutiudze uyai mutaure zvamunozivawo tingwati makuhwa uyai mutaure zvamunoziva makuhwa tingofamba nemakuhwa isu ane zvaanoziva uyai tingoonesa ari kuti marisiti acho hakutorina marisiti because dai aripo knowing Zimbabwe and social media ngadai aswera abuda kudhara marisiti. But uya kutaura kuti marisiti aripo ndino uya kuti marisiti aripo ndomubhilifa uyu atanga kutaura kuti marisiti kana amu vanhu vese hazvina basa kuti vanoshanda department ripa ngadai azara kuvanhu. Let's wait and see my sister. Let's wait and see my sister tabuda pa right time. Remember kuti mukomana amwana wevakuru venyika sekuona kwedu ndo zvatinoti hatizgonzi mwana wevakuru venyika. Mwana wawo ingatingangu sisi pamwe pacho ngava slow down because vanopedzera vakutonge vamwe vaive vekumba yekumwe mweyeye vakatozopedzera vana vacho vavatorerwa. Munhu ambonyora comment kuti if you are not careful you are going to be the next Mary Chiwengo. Mnadaro.
Yes, ndo zvandongofungo zvangu. That's my opinion andichingoda kuita kuti as much as she's got mabomba kana kuti chi, but sometimes it's not even worth it. She needs to put her kids first. Yeah, because he ana Ochipa simba mabomba rakafanana at nere the end baba. of the day. Nyaya dzacho dzinogara dziri ndopatiri dzake. kuti nyaya dzake ari kutamba gemu racho wrong way. Dai awana a good advisor. Imi muri masekos murudi kumuadvisawo kuti chimbomira. Do you know munhu kana ari emotional panonetsa munogona kutaura namonzwanana ka achisunduruka ipapo anopidiguka ndotoita a totally different thing than zvamatondiudza. Munhu ari emotional zvinonetsa. Yeah. Okay. Aiwa ndo point yangu Sismeli ndachingoti hangu I think musikana ngatiregedze kunyanya mublame munhu akanyengowa akada munhu kanditi maiguru ndo vakaramba munhu. Saka kana varamba kazosara achinyengowa achirorwa yamhosva yake reruwe. Kana kuti nyange maizivana kana ndikaenda supermarket kuya supermarket wangu ndikazoramba nemurume ukanyengwa naye haisi mhosva. Asiwo ndoda kutaurawo ine yangu ndati andasaidi ani mandiwa ndati andasaidi ka ndoda kuti andichibata kwese. Ndoda kuti andichibata kwese as this life is now playing on a life. Life yani kwapinda pa life resoni. Zvandoda kuti nditaurewo ndezvekuti sometimes pachonaka hanzi muri kure kuda ku TikTok muri pa live now. Tikure kuda nani? Zvaulinda tingazvitera tichitaura nezvaulinda pano. Muri kuona zvandiri kuzama kutaura inini yandinoda kutaura ndeyekuti sometimes varume ava tinofunga kuti tiite tichiva respect. Ani munoona mukatarisa kumasure pakatanga kuita nyaya dziya anditika patanga kunetsana patanga kunetsana pekutanga papa if you still remember. Ani muona pane pakambobuda chinetsana pakafa mai here something like that. Pakafa mai akambobuda achiita sokuti ari kutaura zvamai vafa here something like that, and from there pakaita sekuti paita dzimwe dzadzihondo dzana tete adzo dzana tete dzinosikanwa kuti zvosvika manda notende varoora vagara netsana, but yekwamai pane yekwamai akambotaurika. So if you still remember, you remember pakaita pati achidini. Saka zvinhu zvese izvozvo nawo zvinenge zvakuzokaunta nawo kana wakuda kudzokera paposition manje. Zvinhu zvese izvozvo zvinenge zvadini, zvinenge zvako aiwa zvekubvita hembe toti vainetsana pachavo andoona, but pana word rekuti vanenge vari mai vamuyeni papa woti the witch is dead and you rejoice and celebrate. Zvinhu zvakadaro zvinozokaunta waona panguva dzakaitika sezvino idzi manje kuti wakuda kuti ndakuda kudzokera kumunhu wangu dai, zvinhu izvozvo zvinodzoka manje back. Andiona zvinodzoka right now. Hama dzimwe dzaigona nekuda kwevana, hama dzakona dzaigona kutomira behind, rally behind charo chakuti okay takumira nani neuyu because pane vana ani muri kuona, but zvinozotadza because track record iyoyo. That is very true. Dzakatowanda dzakaporonga hake dzekuti dzinonetsa. Inini ukanoverenga tsamba yemurume ka, that tsamba is very deep. I know kuti vanhu tiri kuya tine mafeelings especially vakadzi. If you are coming usiri kuti ndiri team Maiguruka, you can understand what that guy went through because he doesn't talk much, the wife talks much. Vanhu vanobva vasaidira munhu ari kutaura because point yemumwe munhu amumbobva makainzwa. Tsamba yake yataura kuti I had no peace. For men they want peace. That is very It's not about money. I had no peace. Vana unondirambidza kuona vana muna December ndakazovaona ndakupa 300,000. Saka pakadaro mungati inhu zvangu I think handiti remember pakambonzi mukadzi mudiki akunororwa akati if you don't settle me hazvisi kuzoitika. Ndobva hatizii mukadzi mudiki akarorwa vanhu vakafunga kuti akapuhwa settlement yake. Nhasi abva abuda achiti hausati wandipa settlement yangu. Saka nyaya dzacho dziri very confusing. Anongogara achiuya othreatena obva aenda onyarara, odzoka othreatena murume oenda onyarara. Vanhu isusu tichingoti tiri kuda V11, even V11 racho rikabuda pane mukomana at the moment hapana zvavanomuita. Paakatsika at the moment hapana zvaanomuita.
mwana wemapresident ese muAfrica at the moment. Saka paakatsika hapana zvaanomuita. Saka dai ndiri nangu maiguruka ndaingoita slow down ndongowacha from the terrace ndopuwa settlement yangu ndakanyarara pane kuita noise because pamwe akatopusa settlement yacho haipwani. Nokuti chazvinoita futi even pasettlement akatora kapane vana still angoti tikudawo chakati chevana, the guy will still provide because of the kids. You see? Yes. So it's not like bond richangoramba riripo because of the kids. Yes. The bond will always be there. So ade yangu adira. Plus aigara achingoti saina mapepa nhasi mukoma nazo yakatina ndinambovhura ndakachata newe. Saka mapepa ari kuda kusainirwa ndapi? Settlement here kana kuti ndedivorce. Imi mati pasipali jamba mati ikola mukomana ataura kuti hatina muchato, tine customary marriage, hatina legal wekuchatiswa kukoti kana muchecho. Wakandipa traditional akati wakandipa $1 regupuro ndikatambira, wakandiramba. Hey, okay. Saka nyaya dzacho mukuona manje auya akathreatena akati ukasabvisa mapost uri kuona mukomana haana kubvisa mapost ariko sisimeli endai ndatotarisa futi pamamuchitaura mapost ariko kuInstagram zvese nepafacebook they are there haana kuabvisa. Nyaya dzacho mukatoona inatinga there is more to this and iye she knows pamwe abva atoudzwa ndichibva wadzikama ndosaka adzikama anga amboya nedzungu. Hey. Yeah. Ade angodzikama. De angodzikama zvake. De angotyorera zvake. Ongotyora. Agara because of vana cheteka. She will always be in the guy's life. Because of she was going to benefit a lot. Yes. So, pangoda maadvice zvishuwa ari strong zvambotogwa paya. Panongoda maadvice apa takaitimboona kuti panopera weekend pamwe anenge adzikama. Atove bo plus vana mai vako vanozokudzawo kumba kuti vana mai vanozokudzawo kumba kuti zvauri kuita hazvisiri you're doing it the wrong way. Vanozongokudza. Yanzokukudza saka pakaipa but musikana mudikana dzorari happy zvake anokwanisa kuzoshandiswa against mukoti macho kuti she's been abusing me all way pa social media. And sure it can be used against her in court. Ichokwadi papa muri right. That is very true. Zvinowopo zvaari kuita is to a disadvantage right now. Handizivi asi ndangoti ileseni kwamuri kuti varume vanozokuti muri mamonster guys. Are you really monsters? Are you sweet wives or you are monsters mudzimba umo? Kune mamonster ekuti anenge mamonster for no reasons kola. Koita mamonster ekuti they were created by the same man. Unoziva kuti murume unogara naye anogona kucreate kuti uite monster. Murume wanogara naye anogona kuchinja ukaita monster. Kumba kweimimi mutori munhu ari bhosvo kuti mutori nemwoyo wakanaka muno rudo. Pavanoroorwa kubvira kuma-in-laws kusvika iye murume matrichiro vatokuchinja kutokuita rimwe zigandanga rekutoti plan B nechi takangopinda chingozva tikuenda kumamarriage tichimaplan B unozoti wapinda imomoto saka kutozochinjwawo kuona kuti mufogara wakaita kanhingikirika kupa saidi animaona kuti yazvinekana kuti mukanzi nafather diaries ndokurovai munototi huya but kudhara muchiroorwa maitotiazimusidzane newe ndinotakakutomira stansa ndakatokunga zvibhakira kuti huya mbonichibhaone ndinototakaudaro. So varume vanogona kuchinja vakadzi honestly zvachose unotopesera kuchinja utori monster iyaiya zvechokwadi wakabva makwenyuri switi ngonyana zvokuti vanhu vamakwenyu vakaudzwa ndoramba kuti hazviiti hatimuzivi akadaro paunonosvika uko unonochinjwa because chokwadi imwe shiti inoitwa nevarume ka unopesera kungoona kuti handingotambiri zvese zvese ndakutongodhenzawo kuchuni yake iyoyi.
varume ava umwe unosvika uchiroorwa sisimeli uchinzi kana vabereki vako usape chikafu usatumire mari ngatingochengetei vekumba kwedu chete. Varume ivavo yes ivo vakasangana newe murodhi vakutoya kuzokupa mutemo negomba. yes kutoti unofanirwa kupa mai vangu chete chikafu grosari vako havapiwi, so that won't be okay. Saka unopedzisira kuzoitawo zvimwe zvisiri izvo. Unopedzisira wagadanga nungo anyway vataura hanzi beauty. Thank you very much Kola. Hanzi beauty chi hanzi beauty inenge iri outside appearance but mukati pane zvavataura nechirungu svasochira zvezvo zvokuti beauty munogona kuiona kunze but mukati makaora. Ivo fadza vacho vanonyorawo havanyora wena paragrafu ndodzavo pakaita hakudzokera handisi kudzokera ende zvebarika handisi kuita. And apa manje problem ndeyekuti vane maadvise ekuchechi futi vane maadvise ekunyika futi, saka sisi kupinda pachanetsa nyangwe kurunzi vanga vachida kudzokera haakupapinda ndati uya anonzi mudiki uya akangwara, mudiki uya akangwara akutoimba hosana mai mwana akutodziimba dzekuchechi akangwara, musikana yakangwara uya munhu akanyarara musamuonesa kuti ndofoya akasvika pakutobhilivisa nevanhu vekuchechi vanotodzimba dzekuchechi song. Chechi chako chakatogaina favor kuchechi chako chaiko because mumwe wavo wenyika iyo. Nox manje zvinenge zviri dangerous ndo zvatiri kutaura Nox kuti she might be having a grenade andika kana kuti a missile but manje iye she's smaller than Budi right now zvichogona kula kuti mwana wema-African countries ese mapresident ese mwana wavo anoona. So usakanga mwe wangu anoitwa bvanyangu anoitwa wastaki wangu unenge unaro bhomba but bhomba rako iroro harishande because unorohwa wastaki fast timu rachida kutamba naro asi kungotamba netimu rimwe riyare handiri kuona kutamba mabig league apa ari kutamba nemubig league zvekutodaro saka panenge pakaipa. It's like Dynamos kutamba neManchester City kana Manchester United, so uri kuona zvinenge zvakatosiyana. Unogona kubata grenade naro but unokuvara negrenade rako. Mary zvakazoita sei paye nanhasi anopedzisira avatorerwa vana vacho akaitwa rafu manje azombofa akavaona ende haana kwokumangara. Yes, that's what I'm saying. Chideshuwa mudiki she's smarter than sisi kuti tikada kutaura chokwadi she's smarter than sisi because hasi kutombocheuka sezvizvizvi ari kungoti amhene kokoti akainda ende hatisatambomuna chilaudha zveshuwa anenge angoti zi anomaona. Saka akadzika pari kuda kungwara amhene regai tione kuti gembe racho roperera but I think zaiko zvinodambopera zvaizvo zvinenge rambopera regai tione kuti kumberi kwegembe racho richaperera kupi regai tione ngavangosetilana zvipfuure kana voita shared custody voona vana weekend imwe during the week zvongo upenyu hwoenderera mberi. Ada kupuhwa mari ehoride opuhwa mari ehoride aruda zvakati vopanana zvinhu murunyararo. Pakadai ndiri maiguru ndingadai ndichidya zvangu ndiri zivi ndozvandambotaura kuteramira zvoti kwazvidi zvandakanabasa nazvo. Sisina ndochipuhwa bhegi 300 kunze ndakuhoride chete ndotora kamwe hafu investment. Iyo 100,000 chaikola mukaenda kuhoride 100,000 ihistora sini ndozvacho kezvo 50 kuholiday 250 muaccount botovhura business chakuda kutosina mari ndisingarwe nemunhu ndichingoita vakati varida kuona vana vavo ndoti hemutore hapana kumira mushe amene regai tione kuti gemu racho rinoperera uku regai tione regai tione kuti gemu racho rinogumira kupi chaiko and she's not playing her cards right. Yes Paku zvakaoma Paku wacho ukuomaonawo here kwakorawo bhidhi anyway vanhu ikwakorawo bhidhi maionawo here kuti kuwe Justin wamusa watanga Justin maionawo here taurai henyu vanonzwa Sisimeli. Hello Sisimeli. Hello Kola.
Hello Sisimeli. Hello Kola tsukunzwai. Hello, ko muri bias zvakadaro so. Point best lady. Ndatiko why muri bias zvakadaro so. Kundeve bias lady ndatara muono wangu Kola. Kola musateerere ku live teererai pacall. Kune vana involved ka. Aiwa ndinoda kuti nyatsopindira ava vari paline vari kunzwa kuti ndinani ari kutaura. Alright. Ndinoda kupindira ava vari kutaura vatanyatsobvisa imitriga kwandiri vakola vamuri kuwirirana navo. Okay, taurai tinzwe. So mimi Sisimeli ka nyaya sonja ka it depends kuti kana muri ma-advocate muri ku-advocatera kuti for which side are you on the men's side or women's side or what chaizvo because bvumirwa hambi kuramba muchiitana kuti vanhu vanoisa mumatrap mumamarriage. Yeah? Me I don't have a side Kola. Inini ava timu iyi aupedza kutaura naye pafoni ndiyo akandifambisira miri kuti ndaiabhuza murume aindirova zvasingaiti. Nai kudai wadi kuti Kola vaye kuzokwira apa nokuti vari kuteerera foni. Alright, Kola acha toda kuita zvokufona kuya pano chipajekerere regai vauye kuno kuvataure vanenge vanozivana pamwe nevabadzitwa vari pano nguya pakola yai mutire inzwai Kola munzwisise vanhu muri kuteerera kune imwe device anti can you listen. Ndatokuudzai nyaya dzenyu dzokuti munouya nemabad minded enyu. My sister, teerera pa phone not pa live. Can you mute the other phone or teerera pa call chaipo. 1 minute, vira ndibvise pa volume pane other device because panapa ndiri kushandisa. Hello? Yeah, takukunzwa manje. Hear me better now because I've reduced the volume, the one that was on the live, because I'm not using my phone. Yeah. Yeah? Yeah. What I want to ndinoti kana mune opportunity yekuti mune platform ka haikona kuzo yes, abantu vachayela so anyway I'm already on the hit list for so many people but nyaya abuse inini I'm not saying kuti zvanyora na weakness hazvina kuitika mumba mavo handiti and it's so funny how what in your school is never no I could take it off but ndaida kutoti Kola angari pakho anyatsondinzwa kuti iye nemnina wake andivatyi and imba iya yakaita ikaputsika murume mukadzi waifunga kuti ari kunditorera murume akatonditorera iri problem ndakatokufonera imimi Sisimeli ndichiita almost like I was having a breakdown and ndakatozoona kuti imimi maiwirirana nevanhu vacho Sisimeli that's why musina kutora nyaya yangu serious. I was having a breakdown and I needed people to talk to anditi vanhu vachazivadani munhu wacho wamuri kutaura nai Kola munhu wamuri kutaura apapa ndiani angari panapa nizapenduka Sisimeli because anyway nyaya sonja yabata zvakawanda and I'm not saying kuti I'm team sonja or I'm team Lulu because at the end of the day people need to understand kuti kana une nyaya because these people have seen me kandichijoina malive enu anditi anyway vachazivanani Kola pamwe muri wrong. We don't even know you are talking to. We don't even know who we are talking to. We don't even know you, Kola. And the one who put around Sisimeli, munhu ari kubvumidzwa kutaura masaidzi ake. Adropa mami. Saka Sisimeli wapinda papi papa. Aiwa, chikuita choda handisi kuziva kuti ndiani Kola wachona angoti ndakambouya nenyaya ini manje ndorisiva 1000 nyaya. Saka ndinoziva nani. Apa uchangari pano papira makola akawanda tichaziva kuti Kola uyu ari kureva ani chaiye pano pamakola usakwira pano tichagoziva kuti ndeupi ari kureva. Asade kuya pana achitichichira manje anga ari pako tichaziva kuti ndiwe mimba here
ndimilimeo ari kurewa here vanhu vakawanda zvesaka vachatoziva nyaya yacho ndeipi because hapana hello mirengedza kupinda ndijoine kwete nefoni maybe nefoni uyai mujoine chokwadi uyai mirendijoine nefoni yangu ndikushandisa yakuda kutorwa ndema thing handisi kuti kwanzi ndiri kunetsana neMrs Mail, but what I want to say kuti nyaya yangounza ine triggers kwandiri, especially mimi kana mchitaura Mail, because muri munhu wekuti people look up to you, right? So sometimes maybe zvimwe zvinhu kana mune maviews muchiita muchiwa safer, because you're not only advocating for whether Lulu is wrong, whether Sonia is wrong, but you're advocating for women in the right thing. So sometimes it's better even not to take a side. Moregera vanhu onyatsotaura ivo nyaya dzavo kunemi. Kola. But Sismel havana side ravari kutora kaapo. Havana side ravari kutora, havana team ravari kusupport, vari kungoteerera maside ese. Isa view yaSonja kutora side. Havana kutora side. Vari kutora havana side. Koralulu ranaisa side harisi side randatora ndaisa oralulu side saka ndadiya ndataura kweseka ndaitora side raSonja ndatora side raLulu ndikati handina side saka kweseka nditukei ndibatei kweseka ndiri kutongo amame maviews amunozoita, that's why muchizonzi imimi hamuna kumbe Kola usauye uine hasha please. Unouya uchitaura zvakanaka. Sounds like unotori nehasha nebeef. Kola ndakundisana ndinopa kuti ndosaka muchizonzi nani ane degree rekusurveya vanhu pano kuti uyu anofanirwa kudai ndiani ane degree rekusurveya vanhu pano, because pana patine madofa akasangana pasocial media zvokuzonzi kwai nani. Kola kana uchikuya wakatitsamwira paFacebook kuti Sismel vazodai vadai, no, hauyi uchida kutishishidzira panapa. No, that's wrong. No, wauya uchishishidzira Kola. Wauya uchishishidzira. Uchishishidzirani? Iwo wena ukishidzira ungati wena please. Wauya uchishishidzira kana wauya nenyaya yako uine mabhifi nemaissues ako, please uya nyatsotaura mune zvakanaka. Unouya kutaura nyaya yako zvakanaka, noti kuti nyaya yaSismel yaSonja yatrigger chichi. No, that's wrong. That's wrong. Kana usingadi kuya kutaura zvakanaka pano pamadhairi kudona. That is wrong. Akunyekelisi kunatwichwa. Yekela phuma hamba. So uyapuza Kola, uyapuza manje phuma. Ufunani lapha hamba kona lechona le hamba. Usuka la. Ufunani. Indawo yilapha suka. Thula lapha ungasi. Listen mambuzoroza Sonja, yeah, now you can continue. No. We'll keep talking about Sonja and Lulu. Ushimadoro wakadhakwa uchishishidzira. Ngeke thula la. Ujwayela kabi nayi. Uyadelela thina ama-diaries ungasideleli kanjalo. Suka. Suzeni, mana sizwe usisilo ukuthi ipoint yakhe kodwa ufuna ukukhuluma ufuna ukuthini. Mana ngikelela maliphi ungayenzi njalo Suzeni, mira Suzeni Tinzwe, hayiwa mira Tinzwe. Sisicela usitshela isitori sakho uthini kahle mina vele angisakwazi ukukhuluma nobani. Mina vele ngikhuluma nabantu abayi-1000 2000 angisawazi ukuthi ngikhuluma nobani. Yini isitori sakho na yini isitori sani vele? Isitori sikhulu vele Sismel. Uyakwazi ukuthi ukhuluma nobani, maybe ivoice isibalekile because sakhuluma for a long time, not ka-1 not sakhuluma for a long time, maybe ivoice isibalekile. But ngikhuluma ngabantu abaningi every day, so if ungangitsheli unganiremind isitori sakho na vele siyaphuma ngiyakhohlwa. Uyagula wena, ogulayo umgogo wakho wena. Unxilile wena, unxilile uyaphuza lapho. Ngicela ukuthi urefresh imemory yami. Isitori sakho na isitori sakho. Wena othi ukhola wasangana nazo. Ibe lapha for a reason. Sathi bona ngithombi ukuzogwaja.
Ye umene ukhulume kakuhle nje. Uzogwaja. Khuluma kahle. Sikumamele. Sizwe story sakho. Ngikhalisa njengo-Olinda mina. Ungena ku Olinda la. Asikhulumi no-Olinda lapha sikhuluma kathi wena uyethuka nathi ngamabizo akangamishenwa. Awungayenzi njalo Sikwama. You sound like you're drunk, uyaphuza. Uncilile sisi. Ungayenzi njalo. No. Ngafuna ukuthetha khuluma kakuhle. Ayi, zona wena ukhuluma isiNdebele anti. Ngikhuluma any language, even isiLungu, even isiShona yini. Sisu, wait a minute. Kola. Yes. How are you, my sis? Yebo. Unjani? Ngiyaphila stand all right. Right, mina. People are asking, and Sismeli is asking in the comment section, and could you please give a direct answer? Is there what really triggered you today? Because Pawatanga Okwira, what you've been triggered. Can you tell me about what triggered you? Angiyabona abantu abakwazi ukukhuluma kuhle nabanye othi ngikuphendule man. Baba uze mana Facebook. Wena mana mpijana wena ungazothi. Wait on the comments, darling. Can you just answer wait, me? I'll respond. Wait, I'll respond. Because remember, I didn't come with a voice. My voice is not disguised. So some people know who I am. And zona ngutshele wena mumaga radiograph anti ungathola isikhathi unhloniphi. Ungajampeli indaba ongazaziyo. And ungambona nganthiwa angikwananga. Ngiyayazi into engikhuluma ngayo. Umuntu ongazonda lapha ngisisimeli nothi wena ngoba asikho platform yakho. Yeah? So akumembijana. Akumembijana ungathola isikhathi ulihloniphi ngoba umuntu okwazi ngibe kahle lapha ngathi kulebele trick anti so ingabe ngingabuyanga maybe kusisimeli ngendlela but ngiyakwazi abantu engikhuluma ngabo ngiyakwazi umuntu athe join i-call and ngiyakwazi ukuthi indaba zami khona zivelela ngaphi so manje ngimtholele kusisimeli ngine right ukuthi ngikhulume iview yami and andakuzothethisa usisimeli because kusisimeli lapha abantu bakhuluma into abazifunayo yazisisa so ungamphapheli ngiyacela ungamphapheli ngiyakuhlonipha but ungamphapheli ngalo mphapheli ngusisimeli ngoba ngiyeza mbuza ukuthi why ubuye lapha ngendlela enje ngimphendule so ungamphapheli hayi ngathi ngiyakuzwa kahle khola ukuthi ubone umuntu wakho laphana so wathigiwe ubone umuntu wakho laphana so wathi ngikhulume ke fine khuluma bahamba thathi anything soft ndiye ukuthi mina anethungu lakadari onethungu ogwakho wena ungafunda i-comment section washo yekela i-comment section khola yekela i-comment section khuluma nami khuluma nami emini laphana ulanda ku-comment ubuvele undile vele ubungisaveya ku-Facebook anti ongela menazi nguwe ubani manje ukhuluma ongela menazi nguwe manje sengiza so sokumake sense now sokumake isense now ukuthi ya ukuthi vele uhlezi le problem lami yiko ube kuthethisile yiko umntana ukuthethisile ku comment section because ukuthi vele ule problem lami bekubona ukuthi uphendula njani manje sizaqedelana ujampela indaba ongazaziyo sizaqedelana before uqedelana naye lo umuntu lo ukhulumayo inhlamba ukhuluma ukuthukayo e-comment section akhuluma lami khuluma nami wothi ubone umuntu wakho umuntu ukwenzela imihlolo laphana ayila namhlanje sisimeli let me tell you masikhuluma ngendaba zama-trigger lezi anti wena kunje so anti ma kuyukuthi kule nto engayenza yakho sisimele asina abantu bekwathakha ngezinye right and then abantu bangikhona ma uvele kule problem labo anti kule nto lokhu actively yenzakalayo yeah remember i-Facebook leyi sihlangana kuwe but siyayazana emasayidini exactly
Exactly. Yes, ndosaka ndati inini kola ndoda kuti nyaya iyi ndiipedze pano. Imimi huyai munhu yeitaura kuti ningi toda kutomukwedza kwidza pano musangane pano nhasi mose tiwe nyaya yacho because ndatonya kutozivi nyaya yachona ndeichi ngava huyai mose ndiani munhu ndimuedhe pano akwira apa ndiani. Let's lie in your bed. It's more comfortable, okay? It's more comfortable in your bed. Yes, yimi. Andikunyizwa. Uwe ubani? Ina ndichazivini. Uwe bani? Yes, yimi andikunyizwa. So I understand ukuthi indaba yakho lokusithi awulama manners. Njani. Kana unambokwira pano ukola ari kuti aona munhu akakwira pano. Iwe unambokwira pano. Ati munhu wavo uyu avatsiga wekare yeye anga akakwira pano. So I'm trying to figure out kuti munhu akakwira pano ndiani so that adzoke. Andika vanyatso kupesana naye vamubvunze mubvunzo. Vamubvunze mubvunzo kuti wewe. But munhu wamuona kakola nti iko phela sisimeli imamuna kujoyinisa nyaya yandauya nayo awubona mthetho mfaka ama-comment ku-comment section. No, ma-comments akawanda ndakuverenga but iwe wati kune zvinokutrigger because pane nyaya yakamboitika ukatouya nayo kwandiri but handakuitora serious because wakafunga kuti munhu uyu munhu wangu ndosaka ndiri kuti vanhu vacho vese vakwira panapa munhu wacho nawo ndingandoti munhu wangu ndimilimeo kati ndiye kana kuti ndiani hatichazivi because ndida kutohwisa hapana munhu andinovharira nyaya ini kana katovharira nyaya kuvhara kwangu nyaya ndekutokusanganisa imese kuseri ikoko so meaning to say kuti tikuda kutiziva kuti munhu wacho ndiani abva angokwira ndomukwidza. Let me tell you something. It's different from a soldier. Do you understand? Ngoba mina angifitwa kumbe ngingena ku social media chandiwe umuntu. Hayi. Munhu yaasikunyatsozwa nyaya yake saka so why isiri kutaura. Because ndozvo ari kufungira. Sisine mnin'ina wake. Sisine mnin'ina wake vakamutorera murume. Sisine mnin'ina vakamutorera murume kudhara. Ndozvaataura sisine mnin'ina vakamutorera murume. Ikatomboya pano pamadhayaris. Ati akandiudza kuseri. Papa munokangana kandi munowandirwa. Ndowandigwa Kuti ndakatorerwa murume sisimeni. Let me tell you. Tauya kunemi because I was having a breakdown. And there's a lot of things when I'm talking about food. That's why that in Lulu, weakness, whatever, I cannot speak on behalf of Kune, which I will be, but in any, I can speak and live experience. I think ari kutaura uya akwira achitanoziya nyaya dzana anga achitaura zvasonja achiva ndiye wanga I think ndoari kutaura kuti vanhu vakafumura nyaya dzake what okay but ndiye here naikola atizivi regai tigonzwa vimbai uya ndiwe here vakafumura nyaya dzavo atizivi nyaya yacho dai tichiziva at least chiwezachete handichaizivi handisi kuiziva ndobva zvandinetsa ini Kola bamuita seiko nyaya dzacho dzadzotadza kubatana. But I can't now because the WhatsApp number that you said is the number WhatsApp number ndio iri pa Facebook iri kuita live. So I won't see now. This number yomntwana sisimeli. I saw number ya. Ndiri kuti message yamurida kusenda kufoni kwamurida kusenda ndiyo foni iri pa live. So I will not see the message now, the number now. Okay. At least now you're calm. We can say, well, you can start talking.
Naiva kwira pa ndiwanani pakwira ani kugara zviyanani nani. Mimba yari kuti I don't know ye. Pamwe munhu pamwe wakanganwa mimba iyi because it might be 20 years ago. Pamwe wakanganwa. Aiwa, so mimba ilo wati lokuzeni. Asi mimba iyi saka asi mimba iyi. Ko pane vamwe vambokwira apa manje vachitaura apa Diane vapesera kukwira vanga vana mimba yapa Diane. Ismail, can I ask you a question? Okay. Who else was on the live besides the pana mimba ndizvanzura handizivi nandakwa ndione manje kunoku. But Diane anga ari pa live guys na mimba iyi. If you find admin team yako ingakhuluma ukuthi who else anga ari on no comment section knows regaitinzwe comment section knows hatari asiri ye uyo guys wamuti ndi ede asiri ye tari aiwa comment guys panga pana mimba yapa pane munhu mukadzi wamamutaura senza ari paside apa ndiani ndimatoona zita ndiani Milimeo usiriwo here uri kutitemesa musoro iwo uri kutsvaga. Aiwa, after Milimeo, panga pana ningirikiri, panga pana kola, panga pana vimbanti, pata last kola vakwira apa pesera kubaba ndiani, ini kuno kwa ndionika, but imi munoona ndioni wanokwira muziya kana Facebook yachinja, but imi comment section munoona ndiani lady angaripo ndiani because atinzi ndofunga ngari shamwari nyaya antomuzivi ndiani angaripo apa. I don't even know the lady. Diane. That's did love Vukas. Tara hauna green button. Hauna green button. Aiwa, after swagadona, vanapesera kubva pano. Aiwa, noma before pass usara noma vimba yachitora neumwe munhu vari 2 pass. Pavasara vachitora vari 2, panga pane umwe munhu vanga vari 2. Diane anga aripo. Haana green button uyo tari. Hanzi ndi Joy. Oh yeah. Ndi Joy yo yes. Saka ndi Joy. Joy anzi Joy chi. Anzi Joy chi. Joy something. Joy anzi Joy chi. Anzi Joy chi sara kiri pa Facebook. Joy Aisha. Thank you. Ndi Joy tegai Joy Aisha. Tegai Joy Aisha. Ndi apesera kudona nti. Ndi Joy Aisha. Tegai Joy Aisha. Tegai Joy Aisha. Abva aseka saka ndiye. Manje kola munhu wacho okutara uya yachitombo shamwari yangu andongomuzivira panapa. Ndi Joy Aisha. When a mama monographer akumembijana unwankaya ungazofunu Joy my Aisha, yes. Joy my Aisha. Mutegei Joy my Aisha. Joy my Aisha mutegei. Vai vachingenda zvavo kwese. Aiwa Maxwell yakanzi Joy my Aisha. Kola everywhere. Imi mamogram muri kuti kudiko mamogram chimborega itipezana kola kuno imi mamogram comment section chimbosiya ikola. Guys Joy my Aisha ngavawi. Bichana. Akunembichana ukoni kuti ndaba yakarisa ngapi kumpilo kupiye ngapi. Vari kutaura vari kutiwa sosomboni aha uyu Joy uyu auya. Joy auya. Ndokumbira wana adoni guys. Ndokumbira wana adoni. Dona. Bentwalisa nzima la. Right. Saka zvandinetsa. Ndiri kutsvaga Joy kwira. Asi wapesera kudona. Joy? I'm still using it. I will keep. I know you've got it. Ma? No, I'll give you 5 minutes. Joy? Dance, what you going to check? How are you? Good, right. Ndiwambokwira apa ndiwapesera kudona patapesera kutochita nyaya apa. Una vimbai. Yes, mimi anchikomesa. Right. Kola uyu Joy auya uchitaura masangana. Taura Joy auya. No, I'll give you 5 minutes. Yes, it's like a test. Maybe
What is Joy? Who's looking for me? Andizivi. Andizivi. Ndinotoinzwa baba handisi kuziva kuti nyaya iyi. Alright, ndakateerera. Just give me 5 minutes. I'll give you back your phone. Give me 5 minutes. I'm not going to take long. Give me 5 minutes. Chara hauna green button, so I cannot add you. Buda udzoke, hauna green button. Hello? Hello, Kola? Hello? Yes, Kola. Yes. I'm glad. Mazopisa to the puzzle. Mukadzoka pa anything until kune wanga chiti otsiji. Aiwata. Okay, aiwata mukwidza akwira ndiye chitaura naye chinhu. Ndafara madzokera to drawing board. All right. Ndafara kuti madzokera to drawing board vanyatsotracer kuti minyatsoona kuti aiwa aiwa tinoda justice because uri kufila kuti you failed to ndakupa justice of which ndofunga pane zvakatoitika ina I give justice to everyone saka ndatirega tidzose nyaya yamunhu wacho saka ndeuyu Joy aripo uchitaura tiwe nyaya yacho. Ai wena mamo radiographer ntemana mbicha. Mammographer naiwe chiko naiwe mammographer ko chiko. Naiwe mammographer chido udatiko mira timbonzwa chiko naiwe mammographer. Chiko. Ai wakati unatsanisa umusonja namuhla mina ndenda vakasonja. Usonja je kuyasibhayizela ngoba kule mali lapha angikwazi ukuthi ayengathathi imali ehamba. Do you understand? Angikwanisa umusonja. Indaba yami embiye ngayo usisimeli imbiye yeke ngabomu. Ngiyakwazi ukuthi ngidlandele lapha kumembijana singaqatshwanisa indaba zakusisimeli. Mina lawa sila You need me. I've got things I'm doing. Okay, Kola, she needs to go. Can you please say your reaction? Say yeah, Sisimeli. You checked it. What was the right person? So inini zvandakungoita ndakutaura zvandapinda ndipinda ndichitaura mamuchita musi understand nyaya yangu anditi. So I didn't come for the caller. I came to say to you, Sisimeli, how I feel in opinion yangu about what you guys were saying. But because when I came, mafungidzira kuti ndakatsamwa or whatever. Inini ndaida kuisa opinion because pa radio panapa vanhu vanoisa maopinion avo. So imimi mamchimbotaura kanyaya sonja inini ndikadzoka ndikati handisi team sonja handisi team lulu, but I feel sometimes kana mchitaura mune muri bias. Ndopanda zvauya nazvo. And at first you were a bit confused kuti komunhu ari kungouya pamakadhakwa pamari kungotaura nyaya hameno. So ndikufara kuti tazosvika pachironga chekuti uyu ataura zvaataura nemaopinion ake paanganemi handiti and ndichikomenda pacomment section. So inini handina mashoko naye. Do you understand? Handina mashoko naye ndauya kuzotaurawo neniwo side yangu kuti inini zvandiri kuona panapa zvamuri kutaura ka kunyange kune vamwe vanhu vanenge nyakubiseti foni yako please. But kuna matora wani kuti makatorerwa murume akakutorera murume nemuna wenyu wani. Kuna kamsadaro vedwe. Akata aiwa Sisimeli. Inini ndakatorera munhu murume. Sisimeli. Zvakanaka maunza the right person malicha put up the puzzle. Akatoti I felt kuti ndakani nyaya yangu hamuna kuita justice. Munhu wacho ndamuona pano ndozvatofungidzira ndikatitsvaga inoti ndinopedzera kubva pano handiona ndosandati ndibatsire conversation ndapedzera kubva pano ndiani. Can I disturb you? Mati ndakatorera munhu murume inini. Ndo zvaataura I've been married to my husband who I met when I was 18 years old and no other man I know besides him. So when someone says ndakamutorera murume I get confused. I've been with my husband for the last 28 years. Since I was, not 28. 46 minus 18, Sisimeli. Chico. Sisimeli. 46 minus 18. Maybe give me time to talk. Maybe makuita mchi confusing. Ngicela ukubisela back endabeni Sisimeli. Because I think maybe I'm not nyatsonzwisisa nyaya yangu. Are you going to allow me to talk, Sisimeli? You failed kuti nindo uyu hamuna kaine nyaya yacho.
you felt kuti ndakaitsika because vanhu havandozana navo. So ndosaka ndatsvaga kuti vanhu vacho vamunozana navo ndivapi. Ndikatomboti vimbai akati aiwa ini handisirini. Ndikati vimbai vakakwira panga anani because inini sahost handioni vanhu vakakwira apa. Handimaona. Vanhu ndivazotanga naJoy mai Aisha kati ura dedzai mai Joy mai Aisha vauye pano. So zvamati mini ndadropa munhu muchida kuti ndakuvharidzai mukataura nyaya yenyu. Pataurwa Joy kola vaseka. Pataurwa Joy inobva toti ende makonekta madhotsi mauya ne-right person. Padaro madaro one kola kuti makonekta madhotsi mauya ne-right person. Zvamaseka wani mukatodaro. Sisimeli, chauya nenyaya chikana pandichiripo. So why are you allowing me? Pamepinda nenzira iyo. Unfortunately, I have to. This person is connected. I'm sorry. I have to go. Ndipabasa. Sorry. I have to go. Ita Joy. All right. Thank you. Bye bye. Kola manje wawuhlanganisa now I'm begging kunyazobvisisa pamamana kunyazobvisisa zvakanaka. Wathatha indoda yakho manje umuntu nangu sekelethwe la sowuthi wena two sisters mavadonedza. That's what she said. Yes. Thank you. Two sisters ichi pakuvadonedza ndakubvenya yangu mukandidai. Kola munhu aunzwa panapa wakuti hazvisiri izvo. Kola nyaya yako kasi yasidhaba yako itini? Nyaya yako ndeyei Kola? Wakonfyuza vanhu panapa. Ndakonfyuza vanhu. Semakonfyuziro andakuita ifesti musingazive munhu wandandichitaura nezvake kuti ndeupi handisi. So ndiregerere munhu wacho vezvima kuti kwanza hapana munhu wani. Zvine makuti hapana munhu wani Kola makuti mangu yakuzopa muono wenyu. Zvine makuti mayakuzona muono wenyu saka toziva zipi. How are you going to know then if I'm here, Sisimeli, you are deciding not to listen to what I want to say? No, but you are already confusing us, Kola, because you say it in that episode, pick up a point on two common ningina. Now, Maguti, Danda of Saravan Vangu, Apamukuti, Danda Songo contribute on ya because anything Ganyana Sonja. So the time confusion, Chaco Pamuta and the papi. Smelly. Yes, I think Patachanga Taranyai, because I Changa Kuda is Smelly. I think dear Wachana to Kurewa. And I think Anga Chance in Dima Secos and Sonia and everything else. I'm with Tanema Scat. Varamba Katasiri. Oh, Varamba Katasiri. Gavin Bay. Varamba Katasiri. I said, why are you going? Yes. Now you know you put the path all right. That's right. About the Nyaya Aripana. Vanhu vachonazo titaura ivana oraiti muridzo nyaya ndimi muridzi webhawa titiudzai vanhu vacho nenyaya yacho kuti zvakamira sei. Imi ndimi muridzi webhawa. Sisimeli. Kola. 5 minutes I'll be done. I'm going to put in 5 minutes I'll be finished. Aiwa maumba meno. Pakuna unosika vakati. Okay. Please. Kunda. Yeah. Yeah, thank you. Now. And now, for a long time on the phone. In Sisimeli. Hi. Sisimeli. And the children got a time on the phone. I think first matter of maybe I was a bit confused with you. Wamaisa uyu ndio andandichirefer to andichachi kutaura and andina kutaura iye avaka thing
phone. Let me tell you how she's connected. Let me tell you how she's connected to this and when I called you. About Joy, I got to Millie, Upi watch your call. Oh, Joy. All right. So, I'm still here. You're saying you're confused. Yeah? I thought I'm at Joy in this or Sunday. You were 8 at right. So what I was saying, before I came into the call, and that's how I did trigger sis made. Mam Chitaura Nyaya Sonja and how Sonja made things worse for herself by whatever was going on. And when I came in, I was busy on the comment section and said, this triggered me because of my comments and that shit on the moon. Mam Chitaura and I. Are we on the same note, Sisimeli? Yes. Are we on the same note? So, kumuza achitaura matauri mapindiro anga achita nemi, that trigger a lot of things that her and her sister have been doing. And okay. All right. That trigger a lot of things. And that's why now we are going to Sisimeli, I once called you when I was breaking down. And okay. All right. Are you on the same note with me now, Sisimeli? I can't dispute. I can't dispute the fact that you have called me before. Yes, we understand. So, you are being biased. And maybe biased, maybe my feelings, but my feelings are not valid because they are still doing the most. They are still doing the most in terms of and I'm happy kuti ane munhu wake or whatever. But zvinongorwadza kuona vanhu vechikadzi vekuti even chero vachifunga kuti kune zvavakatadzira vasingagoni kuda kuita peace ivo vari vana mai vachiziva kuti inini ndine vana and vachinakirwa nokunditormenta. And this is not the first time. These people, kana ndichiti these people, Sisimeli, when I came to you, while I was married. And some of these things are things that I'm still healing from, Sisimeli. Because do you understand? And even up to now, I still even have my whole flashes. And this good I'm a saint. And this good Sisimeli. Kuti ndiri munhu ari right, but Joyce zvakuita nemunhu wake ndinoti Joy kwazvakuita nemunhu wako Joy. Guys, umwe munhu ngaadone apa. Before mandinoneza Mirai, ndimubvunze caller one question. Ndobira Joy arida kukwira. Alright. Yes. Because I'm not going to understand the Pandashika. Yes, Atina. I couldn't just keep silent because like I can't go back. Because I'm having a breakdown. I don't even know who to talk to. Which in the explain because yes, I am going to take a down. That's but maybe tomorrow. You know, because I learned to keep evidence. Can you please let her talk? No. Me, I need to know Tindiani. Who is talking? You and your sister are good to mention this lady. Story because my daughter needs a phone back. If you still want me to finish, Joy, don't meet your phone. Meet your phone, Joy. And that's very cool. The only opportunity I have. Chita or I call. Yes. Go ahead. Yes. Durura, cola, Durura. Because you can hide message, but my CCTV camera in my street will not advocate for you guys.
Makajaidzwa straight. Makajaidzwa. You can't bully me nokuti handina mai handina baba. You cannot bully me. Linganya. And I've been quiet for too long. Sisimeli, let me tell you something. Sisimeli, do me a favor. Gambo Buddha because you not have to tell nyaya yangu. Gambo Buddha. Buddha in the comments, Joy. Buddha in the comments. Buddha. Aiwa kanditi ndiri kutaura nesisimeli. Joy, enda kuma comments, Joy, to nyaya yacho. I'm sitting here quietly. So that Joy, enda kuma comments to nyaya yacho. Enda kuma comments to nyaya yacho. CCTV, I'm in Australia. Rachel, you're in UK. Joy. Ainda, chitaura ikola. Sisi uhambile. Ainda. Sisimeli kade lambula and ngiyazikhulumela ngiyazimela wami ndiri Sisimeli, I hope you understand ukuthi it wasn't an attack to you. I was also wanting ukuthi ngami ngifake indaba yami because ungabona omunye umuntu ekhuluma ngabona umuntu ekhuluma whatever and uyambona ukuthi I'm watching. Ekhuluma ngabomo. So I don't know if you understand, Sisimeli. There's still a lot of things happening, but this time I am not keeping quiet. I would rather be labeled. As the moon asina respect, as the moon asina chi. But chanda kachiona ndini mumba munu. Never na wangu wakachiona. And to find with some people are still. But to really gune yokuti. Manyasha tudakuti alai. Tudakuti achione. You will never. Manje lava nkandi kukuchela. Whatever you wished for me and my children, shato tokera kwa muri mimi ne muri yenyu ikoko. Ne muri yenyu ikoko because ndinotoshaya kuti chanakachonyato ndivengera chi. Chanyaka all in the name kuti munoti ye muri hama dzemurume mai vake chaiwo. Mai vake Sisimeli manje chinorwadza ndikuze nyaya yacho. Mai vake chaiwo. Ve murume avatombooneka na problem neni. Vanatete hama dzake chaidzo. Hakuna kana one anotukana neni kana chane problem neni. Hakuna instead ukatarisa even phone yangu Sisimeli nechi ku screenshotera kuti nechisirwa ma message say ne hama dzavo. So why these two all the time? Chi takarorwa ndiri mwana mudiki ndine 17 years old. Na amwene. Anakana muvira ndaitana futseke kana wani na amwene even chero pandairowa tsengembwa anakana mboitana futseke uyu ne team yake nemnina wake uyu ndio vanhu vanonzi you can get away with it right now what you're doing to me but muchachiona chete what you have done to me, the tears I've cried not only in 2025, the tears that you have made me cry for a long time zvichadzokera kwamuri nezita raJesu because hapana chandakakutadzirai. Hapana even one thing chandakakutadzirai muupenyu kuti ungamira panapa iwe Joina tarisai motaura kuti mainyasha chi. Maingotambiswa front kana hama yenyu iyoyo kana ichiita zvairi kuita. Maingotambisa front. Sisimeli, let me tell you a story dzamusina kuvhunza. Iye munino waJoyi unoziva zvaakamboita Sisimeli. One time pandainetsana nebaba wekwangu. Ndoda kuti ndikudze nyaya iyi Sisimeli. Pandainetsana nebaba wekwangu zvaakaita akatangisa. So what I did ndini futi ndakatokanganisa. Ndakamufonera ndikati shamwari ndiri kutyira vana nezviri kuitika muno mumba. So wadii kuya kuzotora hama yako kuitira kuti chi panapa because pane unoziva kuti mumba mune fight. Unongochiona kuti panapa unoduza basa kana kuti unoita sei unoduza vana. So I spoke to her because I was very depressed. Ndichitomubudira pachiti shamwari. So akauya akazotora munhu uyo. Ndoba ndakazoona uyo ndaiti ari nani padai. Sisimeli, forgive me, but I'm laughing, but you know what? I'm laughing, but it's actually serious. I'm laughing, uncle, and yeah. Anyway, let me tell you, and chipenda. So, but I go is Sisimeli.
So paakauya akatora hama yake anditi panapa. Inini hakusi kuti akangouya akamutora. Inini ndini ndakumbira because ndandichityira kuti anogona kutozoitika something because everything chaitika. People can ask me, ko why usina kudaidza mapurisa? Ko why usina kuva? Tichimele unoziva kuti kana uchiri kuda imba yako at first you do anything and in my mind when I tell myself right now kuti why did I feel like this man is the one who needed help and Nina was the only person that can help him when the murume uyu ndiye aida kutondipinza muguva. Do you understand? So all the time Sisimeli I pray kuti because ndambomwe anditi I pray kuti andizotaura zvinhu ndikukumbira kuti mundimise kana ndakutaura zvinhu ruin me ndinovaziva timu racho harina tsitsi. Muchafungidzira kuti ndiri kuita dzungu but timu racho ndoriziva harina tsitsi. That's why Yeah, I mean, no, but I don't know if I did the right thing, no, but yeah. But anyway, Sisimeli, I know it's going to sound as if whatever. Baba vaya, mkadzi uyaya vaifunga kuti ari kunditorera murume, but angachitonditorera problem. I don't want to lie to you, Sisimeli. Even when you have healed from something, there is about to be triggers. Because especially panzvimbo asati pane pachiri kurwiwa. Do you understand? Hanzi anonyepa chi. Ndatomira ndokuziva I'm doing deliberate. Ndoziva kuti aficho kutaza anonyepa kuti chi. Furai zvese ka because ndoda kutokupa platform. Taurai zvese. Dururai kola dururai tiripo. Afichi anonyepa chichi. Awena joke. Kumbona hana kuzimela. Shamwari, all my stories is in the public. There is nothing you can say to shame me now. Before ndaigarira kurohwa ndichishka, because you guys made me believe I was the problem and no one will ever listen to me. Makaita mkainditira utsinye. I'm woke now. Let me tell you, Joey, I can even lose anything, but as long as it's not lose vana vangu, hapana chamunenge maita. Chero mukandidzingisisa basa, chero mukanditorera chi, as long as ndichiri neshelter, ndiri pavana vangu, hapana chamunenge maita. But you ask yourself why I'm still standing. And mama kundifambisira mbiri kuti kungenda sectional, kungenda thing. Sisimeli, nyaya dzangu dzakawanda, and guess what? Lucky enough vana vangu vakagara neni pasi special my firstborn akati mama no and don't care. Hakuna maida kuedza kuda kundichichidzira kunge I can't do life without you. Muchida kuenda kundibhula. Andisi joy uya wamakabhula uya. Andisi joy. Remember I said trade. Maybe you do not see it. Andisi joy uya wamakambobhula for so many years. Akajaidzwa stereki valichayeza muri kufunga kuti mandiwina. Anditombotona pasi zvakadaro. Unonyeperana. Zvazvokuti ndaibhula chichi. And I'm going to make sure that Sisimeli has got everything. I'm going to make sure that Sisimeli has got all the information. Don't want to analyze it. We are kunyepa. And Sisimeli, nyanga isatangirwe part 5. Achipedza part 1. Remember, murume uyu ndakasangana naye when Sisimeli. I was 16, 17 years. Yeah? 16, 17 years. Tiri kuZimbabwe. Why mimi musingazvibvunzi iwewe Jorina Tari kuti why hama the ex wangu zvisina problem neni? Why am I the ex wangu? Why sisi vake the only living sister Mairudo vasina problem neni? Why vazaya vasina problem neni? Why? Maida kuti ndifile kunge hame problem. Ndakarorwa mumba muya
ndine how old ndakarorwa mumba muya ndakasvika mumba muya ndine how old murume uya ukuenda kubva kuZimbabwe. Why do you want, because muda kutoenjoya zvemafame zvemu muchinyepera naukama muchipunza. Ndakanganisa vana vangu let me tell you manje inini pana pamushonga haushandi because let me tell you handibati mushonga inini paSpsalms 35 papa hapana zvamunondiita makati mbondiona ndandichiri mwana ndiri naive chese chinobudiswa handingafiri kunzi how many years ago 23 years ago akambodai Sisimeli chimbondiudza uri iwewe Sisimeli kuchi uri iwewe Sisimeli ndakasangana nemurume uyu aitozikanwa even nehama dzake kuti aindirowa from kubulawayo svikira ndakamutengera tiketi akauya kuti munomachita zvaangachiita. I am not a saint neniwo kune time yokuti unomboripeerawo Sisimeli ndoramba ndichifira nyaya dzekudhara kuti akambodai ndichigara ndichidiva imsiye kuti maiwe ndikadai ndinozonzi ndadai ndofira kungamnoti handisisina basa nezveuwhite rice michireni ndipei mari yevana manzwa ndipei mari yevana just help me look after the kids. Ndoba munoona kuti mune utsinye Durura, let it out, Kola, let it out, let everything out, do you know kuti I was like sonjaka ndandakapusa zvazvo kuti unozati munhu anokuitisa anenge achiziva kuti uyu ndikamutokonya apa anongobhesta sengebhomba then vanhu vobva vati uyu ndianopenga akabva panapa angasina mari muhome haana kubva tine notice of eviction ndiso taigona kuita homeless mobva mafambisa mbiri yokuti mukadzi uya ndiyakasevha murume murume uyu akadzingwa pamba chini nechini mama tatondirondera. You can work with human intelligence but you cannot bribe God. Ask yourself why I'm still standing. Handi makandiona ndabva paFacebook muchinyepera kana muchifunga kuti ndasectionwa kana kuti ndaitwa sei. Hakuna zvamunondiita pavana vangu chete. Never. Kana uya utaure zvokuti ari kunyepa kuti handiboda kumira neyo kuti ndiye abhizo murume ndiye idai ndiye akazodai. Ndoda kuti udze Sisimeli kuti akadai akazoita zvinhu zvacho weni akazoita chichi ndiye idai murume. Ndoda kuti Sisimeli sometimes that's why I'm very sorry pamene nzira yandauya nayo because it's fine Kola. Now you are letting it out zvese zviri mwoyo mako so it's fine. Durura, let it out all nasukene mwoyo wako clear. Durura. So at the end of the day I'm not saying kuti let me tell you something Sisimeli. Ndinogara ndichitaura kuti hapana akaita kuti imba iyi iparare. One, ndoda kuti mabatisisa. I know it will be like I'm contradicting myself but ndoda kuti munyatsogabata Sisimeli. But kune vamwe vane ma-contributing factors. Kune vamwe vanhu vekuti vakaona kune smoke vanouya vachiwedzera because vangogara vakaimirira smoke yacho because havana anything because vanenge vatori nechikwivi newe. Do you understand? That's why ndakagara pasi ndikazvifunza ndega kuti vanhu ava chaiwo kuti vanhu ava chaiwo chii chavano. Because if you really look at it this thing has been going on for years and then ndikatangisa kukudzai masimiro yacho Sisimeli ndakazozvifunza kuti kundimaka kwacho chako chavakandimakira chavasina kutaura kuti mainyasha kumainyasha pana pamuri kukanganisa apa kana kuti mainyasha chini nechini. Instead vanongotora zvenga yangu iwewe kuri hama yako unoziva kuti iwewe Joyi haungosingarohwi nemurumewe udabuda kuzoda undijairira time we wangosinganesani naamwene wako iwe uchitaura neni nyaya dzako dzaungochitaura so why usingafili pain uchifurirana neminina wako. So at the end of the day ask me a question Sisimeli. Why am I not talking about the other woman? Ask me that question. Mukadzi uya hapana chaakanditadzira because she doesn't owe me anything. She doesn't owe me anything. Yes. Timu iri ndizo ndio riri kutomutambisa front. Hakuna mukadzi asingadi kuroorwa, asina mukadzi asingadi kupinda mukitchen. Do you understand? This is why pananchipudisa pamacomment section alulu
kuti inini how I feel Lulu should have ate business money asiri pa strings attached pressure yari kupiwa, because really and truly what I see nezvaLulu unoziva kuti varume vanobhilivhisa vakadzi. Do you understand? Uya akabhilivhiswa chaakazotadza chete Sisimeli nyaya yacho yakareba. That's why ndichiti uyu achairasa because achauya nesmall version yaanayo ka inini ndozokupai manje zvakatowandisa. Mukadzi uya chokwadi ndeyekuti handina basa naye ini, because timu rakaipa ndeiri rekwedu iyi, because mukadzi uyu atiri kuZimbabwe. Timu rakaipa ndeiri rekwedu iyi. Uyu atori murima zvakari kutozvidira murume ko ungarejera watoona murume wolahlileyo ndoto elahlileyo mwayala aunye kuyala but kurambana kuripo but kwete zvokuzoda kutondisiya ndiri kumosha vana vangu vasina amai liazhala and I got the platform nasi yokutaura. Muka yenyu muchimatine zvangu but ndatotaura zviri mumwoyo and I shall continue talking. And because nyaya yacho yakatowanda Sisimeli kana vachiuya mangwana ngavauye because ndoriziya timu racho harina tsitsika and vakawandisa ka inini ndiri wana rega ndinotozvimirira nyaya yangu. As long as ndinotozvimirira nyaya yangu. Ndinotozvimirira nyaya yangu. Aiwa Joya atotaura kuti hanzi akuziva audzwa kuti ndimi ani muri kutaura. Audzwa akuziva kuti ndimi ani. From point one. I'm still on your phone. I'm listening to your phone. All right. I'm outside. Close the door. Aziziva. I'm using the phone. Hold on, Sisimeli. I'm still using the phone. Just give me 5 minutes. I'm outside. Just give me. Anogari akuneseka. Mira ndipinde yangu ndimupe phone yake ndibude. Mira Sisimeli on the edge. All right. I'm coming off. Just give me 5 more minutes. No. Don't end it. I'm on the phone. I'm not going to short anymore. I'm not going to short anymore. Just give me. Yes. Kola went through a lot anyway. Shame. Okay. All right, let me just round up the call. I'm just going to round up the call 2 minutes so that I come off the phone. So I come off the phone. Let me round up. I'm saying bye-bye. Let me round up the phone. I'm not shouting anymore. I'm like, I'm going to go to sleep. Oh, let me just say it. Sisimeli? Ndinouya nefoni yangu kuti vati usaonekwa. I think tsenetsi. Saka rakaoma zvepadhayaris apa hai ndazvikonewa ini zvondotovhura ivi ndapedza ndatoti akuvhuna hita mota ndooma nechando muno ndikacheka ndichitovhura hita chaiko kubva zvatove 1 naimi tagara muno mota 1 o'clock tichikuita makuhwa endeka yange yakola yange ichitoda kuti uve very patient uchiteerera. Naijoyi unovaziva Naijoyi chii chakaitika naizvojoyi chiko zvamunoitigwa minyama nhai Mwari munoitigwa minyama yekungonzi hapana kusadozivi. Anyway uchiudze side rako kuti zvakambonyatsofamba sei. Kola Joyi handifungi kuti ndiye ini Joyi handifungi kuti ndiye ari kuti munin'ina wake zvacho ngauya tudze kuti munin'ina wake aiti chiko kuita appointment navo kundai vadzoke mangwana iwe tingasavata pano ini handisi pa night shift kai ndopinda pa night shift yemakuhwa here asikana apa ndiri kubva jimu ndichanogeza kadzimwe 10 minutes dzekugeza ndichanogeza dzimwe 10 minutes dzekugeza ndifunga chero baba vacho maimuone kuti ndi zvakaoma raimotwa itibve panyaya dzavani imi panyaya dzidzo nainena ndimiwo dzinongouya hadzo motwa ibva haitindeki dzinonetsa dzine nyaya andiiviseriziviwo but manje iye atofunga kuti kwai ndakauya ndikati ndangototi pamwe ndiri mabest bomba naJoyi izvo aiwa Joyi ndongomuzira pano imi padhayaris
aiwa iwe aivi masora makavata kudzimba dzaindobva kubasa kaini uda kuti ndichovata nemi panapa maita sei zvenyu tichifikuwa zvokuti angori makuhwa after guwa amotivisi ndiwe vatovata zvita zvazvino apa naenda nelaptop yavo kubasa naenda nelaptop yavo kubasa because ndakaseva something mulaptop yavo saka nhasi laptop yavo chaindinanaira havana kana chekuti vangabatabata kuti aha zvakaoma kola vatrigwa nenyaya yanani yana sonya yavatrigwa big time vakapopota apa ndodowa zhara nhaini ndodowa zhara nokutaura ndakagara pano ndotauri ndichopinda mumba handinokwanza kuti 7 o'clock after 7 handichaji but ndasida kutonotsvaga chekutodya because handingambovatika ndataurisa kaini ndotowa kuti mudumbu chikoro nokunotsvaga chekunodya ndakabika mutakura wangu wenyimo ndo wandotola nhasi kwakaipa uchatanga kudya pakati peusiku pano handitongodya ndikarira ndanditaura kapanapa kuti ndagara panapa ndichingotaura zvanezuro kana kuti zvanhasi tauraini. Hello, I think unozo chatrigger kola ka munhu ataure timbomirai chivhenjo yataure. Hello, Smelly, how are you? Good, and how are you? Chiko na mfan. Unfortunately, ndanga chimbobuda ndichipinda because vananga vachindifonera hanzi ndaita sei. Hanzi iwena mingina kwananzi tari. Makamushungurudza kusvika beke yaparara. Smelly, inini, you know I'm in Australia. Yes. I left the UK in 2019. No, 2018 December. Kuya ku Australia. And since then, I did have a few communication with Rachel Masvandava, and then we just lost communication. We never went. How I met Rachel? I met Rachel kunana 2002 through andazi amai wangu. So murume wake cousin muningina wangu inini nemuningina wangu, we share the same mother, different fathers. So my stepdad is the one related to Rachel's husband. So taimuti handradzi, right? Ever since I met Rachel and Richard 2002, everybody in Nottingham knows this. Vaigara vachinesana. Ndatozvinzwiro pano palive kuti they are no longer together. Susan Dona, varikuda kukwira Susan Dona. Ndatozvinzwiro pano palive kuti they are no longer together. I did not know kuti baba Anyasha na mai Nyasha were no longer together. Susan Dona. Vaigara vachinesana. We had a very good relationship with Rachel, right? Inini na Rachel akagara apa, inini ndakagara apa. Mukavunza kuti naJoy makaitana sei? Anokuzeta hapana zvatakaitana. Ndiri kungopinzwa munyaya dzandisitorina kana idea kuti what is happening. Ndiri kutoda kuziva kuti mhosva yangu ndeyei kuna mai Nyasha, because I thought inini na Rachel were the good relationship. Kana chimubvisa mumwe munhu aripo usiye Joy andako ari kuti Eddie Rachel wacho. Andisikuoni manje kuti mumwe aripo ndiani guys, pane munhu inandioni manje kunoku. Joy anzi muri kusapota murume, ndo comment yanyorwa na Ngirikini mu comment section. I didn't even know they were not together anymore with the husband. So how do I support the husband when dancing as though vakasiyana? I'm in Australia, they are in the UK. I don't talk to Richard. Even Rachel, I last spoke to her years and years ago. She can confirm to that. Why is she bringing me munyaya dzisina ineni? Andisi kutoona because pane mumwe munhu wechi4 munhu wacho hasi kutaura anything, that's the problem. Pane wechi3 because pana Joy, pana iwe, pane wechi3. Ndiani mumwe aripo palive? Uri padenga here pamusoro here? Ndiri pazasi pechi4 pacho pakona right corner. Saka Joy ari pachi. Inini handizivi kuti ndiri pechingana. Mumwe wacho kutaura chimirai ndidone inino right. Amene ari kufona ndozongodzoka mondi eta. Alright, ndimwe munhu iye akutokukura amwe tukafamba sei.
dona saka sisimeli muri kunditeerera here taura saka kuti vakanesana sei naRichard havasisiri vese zvinhu zvandatonzwirawo paFacebook. So I don't even know where I'm coming into this. Pari kuti ndakamitira utsinye ndofanira kupa vana vake mari yechikafu. I would love her to come and explain kuti Joy wakaita ABCD so that I know what I did to her. Ndapinda. I'm back. My Nyasha. I'm here. Yes, Joy. my Nyasha, how are you? I'm good, Joy. How are you? I'm very good. My Nyasha, the last time we were in touch, me and you were having a very good relationship. And then we just stopped communicating, both of us. So now to come on Facebook and hear you pushing the accuser for playing a role, I think it's really unfair, Rachel, because I'm not in UK. Yes. My Aisha. Yes. First, we had a very good relationship one. Yes, and we did. Meaning you and me and Tari and Diti. First, yes. Yes. Because let me tell you, there's even recent videos. You are in Australia and Diti. But there's even recent videos. And the kuti ndizoziva kuti imi muri pa forefront ndakaudzwa nemukadzi wababa Nyasha ndasangana naye ku Aldi, right? And then ndichitaura naye mukadzi uya ndakatoisa even tete pa phone kumusha ndikati tete I met her on the and I'll never forget on the 14th of October ndo pakabuda zvinhu pachena. So my Aisha, first of all, if I'm blaming you and your sister, mwari wekudenga ngandiregerere, but ndikufara kuti nhasi sisimeli azondipa platform yokuti Rachel, is yours, my sister. The platform is Pombonok. Yes. So Taura. Because there is no way, my Aisha, I can just blame you and your sister. I want you to tell me what I've done to you so that I can know. Maybe I don't know. That's what I'm saying. Because as far as I know, we were okay and we just stopped communicating and it ended there. And I'm actually hearing it Panupa Facebook. Richard, you are no longer together. We were okay, auntie. But thank you for the start. Aisha, you're okay, but you're skipping some stages. When I'm saying you're skipping some stages, because yes, because you need it deep down. I don't have a problem with you and your sister. I only fail to understand why you people just dislike me like that. You could take care of you. So can I tell you? Okay, Saga, you talk on my part. Then what did I do in Yes. No, there's no Google guys. No, don't add Noma because don't add Noma because she's part of my family. I don't want her to be involved in this. Okay, Noma, permission dropped. Mana, my sister, man. In my Aisha, I want to take you back. Do you remember we were in very good books? And yes, we were. And I thought we are still in good books. If you remember, first a topic pregnancy. I don't even know why I'm saying this. Thank Anyway. you for the stars. Thank you, Hopukadenge, my binga. Chitaura Rachel. Russia. Kama unyatsokudurura wakainzodzika kuti nhasi zvipere because utaura kuti for years you have been like this usingawani pekutaura ndi ndakupa platform durura kana usina kupedza nhasi mangwana uchida todurura futi toda kuti zvipere and so that we move on in peace. Durura mai ashataura ndakateerera. So I don't want to quit. Don't get upset. I just let you taura zvepamwoyo pako. Don't get upset. We had a relationship, me and you, so I think it's really unfair for us to end like this by Facebook when I don't even know what I did to you. No, Joy. Yes. You were on this here. And now a problem never one. Yes. I'm not saying that I'm blaming you, Joy. Yes. And
And inini ndinoona senge kana uda kuti ndikutaurire chokwadi. I used to see kuti maybe dzimwe zvinhu zvamaizo maybe kuita na problem neni ndokuti kana manetsana nemukadzi wasekuru wenyu inini obviously sevarora I was trying to be on her side because akagara ari bururu wangu, but there was problems there. I don't know, maybe it's not good for me to include some people and include Avan, but don't include people. Let's talk about Isusu. Let's not drag other people in it. Okay. Issue iripo at the moment yangu newe na Richard. Kuna Sisimeli kunewe my Aisha. You are saying you did not know. Okay, you are saying my Aisha, right? You did not know about these problems that is happening right now. No. Okay, I said ever since I met you, Rachel. Maybe you didn't hear me. Yes. Mira Maisha. Ndoda kukufunza question. Unombozia here kuti ningina wako akambofonerwa na babanyasha ndabata ma messages pane phone ya babanyasha achincourage babanyasha kuti musadzokere kumbatsaga imba yenyu mega chini nechini. And I saw the message and then I responded to her nefone ya babanyasha kuti no weapon formed against me shall prosper. Meno ndaka responda in a way kuti aoneti ndini. Babanyasha akava anditi aiwa mainyasha because zvanga kaita ka babanyasha pakambodzoka kumba vakatora ma pictures. Maybe if you don't know these things, but I know you're close to your sister, you probably know this. Babanyasha vakatora ma pictures pa Google vachimutumira vachimuti ndazowana imba something like that and did so pavakasiya phone vakadhakwa ndikavhura phone ndikaona machati avo because there was things that were happening before, right? And I just looked at their conversations and your sister was actually encouraging kuti imba iputsike. This was before imba yaputsika. So I say to Babanyasha ini ndaneta nezvezvo zvokuti iwewe unoti ndinonetsa nevanhu panze but ndiwo uri kundondiunzira ma problems nekuvenganisa nevanhu. So what Babanyasha did, if you ask your sister, Babanyasha, because ndakamuti aiwa imimi chiindai because ndaneta nekunetsana naTari because of you. Babanyasha actually picked the phone and phone Tari ndiri mumota. Akamuti aiwa Tari ndaida kukudza kuti zvandakakutumira pa phone paya ndezvokunyepa indakadzokerana nemukadzi wangu. Do you understand? So I don't know if you know that. Yes. Tari Tari akatoshamisika because she was on the side. Babanyasha wachitaura zvikanzi ko inini ndindaiti murambane nemukadzi wenyu chini nechini. All those things were happening anditi. After that I ndinanga natombo, that's why ndichiti nyaya dzacho dzinobowa because I feel like ndiri kungotaura zvima small parts ndisingakutsanangura. And inini I know with Tari you are always close sisters because even pese pasi painetswana Joy mwari andiregerere kana ndandichikupinza newe but ndinoziva kuti even pese paitwa zvinhu iwe you're also involved. Do you understand? You know, the only part I know, Rachel, is pane pamakanetsana na Richard anditi. Ndopa wadzinga Richard kumbaka notakabuda ega. I don't know how he left your house. And he went and yes, ndopa anokumbira Tari kuti ndiri kukumbirawo handina pekugara. Tari bva amuchengeta. That's the last part I know where Tari and you and Richard were involved, the three of you. After that, Rachel, you know Tari was down with depression and anxiety. She had nothing to do with anyone. Yes. Sorry to cut you. Yes. If I lie to you, God, Wandinonamata is a fool. Andina kudzinga Babanyasha, ndini ndakafonera Tari. Ndikati Tari, panapa Babanyasha is being violent. Uyauvatore because ukasavatora inini ndinotorerwa pini kana kuti tinotorerwa vana. Mai Aisha ndoda kuti unyatsonzwisisa. Tari akauya akatora Babanyasha nditi I was intending kuti maybe achatisanganisa to cool her down. Do you know what happened? The next day ndakati tiona kufondwa nemumwe munhu kuti Rachel pinda pa status ya Tari. Ndakapinda pa WhatsApp status Tari achita kufara na Babanyasha akatoita ka selfie vachitamba kune vasikana kumashure. Hey Joy ndoda kumuvunza iwe wakarorwa uri munhu ane murume. The next day Tari asati amboti Mainyasha Babanyasha ndambogara navo pasi. Do you know pame unoziva kuti
is not even good. Ndindauya nenyaya yangu panapa, but ndinoziva kuti mangwana this will not look good on me. But No, it's okay. This is why we are talking about it, so that we can have a conclusion. Because you wakaremerwa Rachel, I'm coming into this issue, not even know where I come in. So it's good for you to say nyaya yako. So this is what I'm saying, kuti kana wakaudzwa kuti kwanzi ndandadzinga munhu, Tari ngakudze chokwadi. Aiwa, handina kuti wanga wamudzinga ndati I don't know what happened, kuti either makadzingana kana kuti akabuda ega. Ndosaka ndati I don't know what happened. Handina kuti wakamudzinga. Very well, Joy. Yes. Ndoda kukudzosera isingasawirirane, Joy. This is what we want to first clarify. Inini zvinhu zvasina kumira zvakanaka. Ende ukatarisa kazhinji kwacho nyaya dzacho dzaiuya because of kunetsana kwangu nani neuyu wamamuchiti hama yenyu. Ukaona but inini nemi kuti ndinzi kwanzi ndine problem nemi kuti kwanzi I don't accept you kumba mangu kana kuti chichi. It was never the case. But we were having a good relationship, Manyasha. We even shared really so deep. This is why I'm so worried why you are angry with me. Because I've never done anything to hurt you myself. Hello? Anzi we are kuda marriage yake. Marriage ipi ya urikutaura iwewe? Marriage ipi? Manyasha usavadaire vanhu vemcomment session. Usavadaire vanhu vemcomment session. Don't respond to them. Thank you for the first. I want Let me tell you something. Inini ndaida murume uya sisimeli. Mai vake vanomuzvara. Let's have a power bank. Ndine power bank. Let's have a Joy uyu. Joy ndakamboita na problem na mwana wangu kana kuti nana tete. No, Rachel antodiwa kana nanhasi Manyasha vanodiwa. So kana ndichida kuti kwanzi ndikuda kuti kana vachidiwa murume wavari pinda imigadzokere kumba. Sisimeli, let me tell you something. It was for our good. Unoziva kuti one thing that you need to understand. Inini kusiyana kwangu na baba vaya. Mwari akatibetsera, akatoseva vana vedu. Do you understand? The only problem yandinayo na baba is that we are still in this place where he doesn't want peace, especially in nevana vake, because he believes I don't even know how to explain it. And then you won't understand where she's coming from. Okay. Yes, she was abused for so many years. So inini ndozo ndikutaura tisimeli kuti kana ndaine problem yokuti ndikuda murume chaiyo ndaitoenda kuna mai vake kuti mama zvakadai, but it was for the best because ndaizopedzisira pamwe ndamu either mental hospital kana kuti ndakumosha chaiko. And the worst thing what your sister is doing right now, Joy, Tari, you can say you don't know, I don't know, but whatever, but what she's doing, Gasadar. All right, you should do Manje so that I go back and talk to her. Since we've cleared, no problem. I'll go and talk to Tari, to whatever you tell me that she's doing to stop it. Ra, do you want? You are causing problems. Ra, I think you maybe Ra, you just needed a moment to talk to me because my pengera ongo chita kandatoshe ndakakuitei. Aiwa, but yes. But you have my number, Rachel. Why didn't you contact me? You've got my Facebook page. Why didn't you come to my inbox and say, "My Aisha, this is the problems we are having here. Can you please intervene?" Ask yourself why I didn't contact Tari. I was just watching. Ask yourself why I didn't contact Tari, and it's not Jinja Tangisa Manje. Because the problem, the truth is, sometimes it's not people who are the problem. I know the cause. I know Tambisa in front. Yes. The only good thing is that Hana Movira Kwanisa Kutambisa Hamazake front.
Do you understand? Like anamai ko inini wangu uchindipopotero ini ndaitose zvangu aiwa ndito sorry mai Aisha shaba because wandipinzo munyadza ndisingazive. No, but mai Aisha iwewe uri kutongonyepedzera kuti nyaya unoiziva mukoma watarere sha saka iwe takuseka manje about this chokwadi nyaya akafire kuti munyadza Aisha iraiwa mai vanyasha sadare aiwa sadaro sa aiwa ndine ndisina evidence but nyaya unoiziva right now tari ndiye anga ari kumberi ndichitumirwa mavidhio ndiye anga achipinza baba Nyasha nemukadzi uya vari pabirthday vachifara vana do you know kuti zvimwe zvinhu unoziva kuti vamwe vanhu ka vanenge vachizvidaidzirawo mamhepo vega kuti do you understand? Do you understand Joy? Joy, I know you're trying to maintain peace and you're trying to be peaceful, and the truth is, I'm not even angry with you, but the truth is that, and you know me, kana ndatopedza kutaura zviri mumwoyo mangu zvatobuda. So I'm glad you did it on live actually, Rachel, because now vanhu vangu vakutoti Joy akatora murume waRachel. Oh my god, mafotiko andati chipinzirwa komaisha makatora murume wemunhu ndikati no handina kutora murume wemunhu. No, you can't blame. Kandapinda ndiniwo ndangopinda one mawaza obviously ndakatoda nchimwa doro rangu. Aiwa Manyasha, we need to talk away from Facebook. Undi andi-block. Wakandi-blockerei. Why did you block me? No. Joy? Yes, but why did you block me? Taura pamberi pasismena. Handisismena ndo arugadzisa zvinhu. Ndakablockerwei. The funny bit is that Joy, you don't know anything, but me and you know. Rachel, ini ndikauza kuti Rachel namakeke vasiyana. Ndoona Rachel andibloka. Unoda kuti inini ndofunga kuti inini ndiri pati yenyaya yacho ndapinzwa munyaya dzasingazive. Rachel munhu ari kuAustralia showofira nyaya dzasingazive. Manyasha tofana kutoronga kahoride tosangana totaura zvinonetsa. Iwo Manyasha ndiwe munhu wandaiwandiza nyaya dzangu ndanzwa wakutaura nemi padaichi. Akazondinza kuti zvakataiwa Manyasha udarewo. Chandibhura sei kuda makuwa. Ichayomusa mastars guys. Aiwa Manyasha udarewo. Ndakuudza nyaya dzangu wakuya kutaura dzese paFacebook. Kondo zvinoitwa herezvo. Munobudiswa even kumalive muchinditira chimwene wamene zvamunenge muchinditira. Manyasha ini ndakambokutaura palive inini. Inini. Aiwa. Manyasha usandidarewo. Muchipemberera muchipemberera ka. But kana Tara achita ndini here naye Rachel saka indofira yatari here kuti ndiri mukoma watari. Yatari utorimo Joy. Ndinokuziva Joy. Unotoziva zviri kuitika. The good thing is that what happened today. Ndakapedzera kuya kuEngland muna 2002. Joy, let me tell you, the good thing that is happening right now is that I am now calm. You are also calm. You've understood me, but in here we see Joy. Aiwa ndosaka ndati Manyasha uya kuWhatsApp totaura ikoko pasina Facebook yese ngatichuya kuWhatsApp toaina nyaya dzedu kusina vanhu. Kana yetari wacho ndomisa pa ndomuudza zviri kukurwadza. Manyasha dati unoya totaura kuWhatsApp pasina vanhu Facebook dzimwe hadzidi kutaurwa pane vanhu iwe. Uri makoti wangu ndiri tete wako udaro tete paFacebook. Zveukoti kana nditi kupusa sasonja inini Joy ndakatoburisa. Aiwa ndine dzimwe handadzi kana iwe. Ndine dzimwe handadzi chimbomira izvo. Joy. Kuno magai. Sisimeli. I'm sorry, Pamela, disrespect Pandapinda Paya. You know, there's just so no, much. That's fine. No, that's okay. There's just so much. The thing is, Joy, we don't Aiwa, but unozodaro sei Joy, iwewe mnyingina wako ari teki nemukadzi uya. Ndosaka ndati ndozvinhu zvandinogadzirisa zvacho izvozvo zvandaudzwa ndakuzviziva. Ndosaka ndati zvawandiudza ndakuzviziva ndochizvigadzirisa.
aiwa but kana muchigadzirisa just know kuti kuti kwaimimi tete munoenda kuna Lucy sei tine vana namai Nyasha munozonoona vana sei vana vanouya sei kuna tete iko kuna Lucy hazviiteki. Aiwa ipapo Joy ipakuzokera pakatiite clarify nditori bhomba ndiri because to be honest Joy it's the first time I've ever felt beautiful in my life. Ndakuona kunge handingatombo paya ndaitodzanyira. You've always been beautiful. Ndaitodzanyirirwa sisimeli onda kuti sisimela mumuziva rekere. Murume uya akanga ndiita kunge ndifile kunge I'm the most ugliest woman in the world. Vakadzi during that magezura waita aye nekuchena usanyepe manyasha kokutamba. Ndogara ndichikufunga ndikaona vanhu vachitamba mapiano kuti dai racho rari ano. Oh, yeah. Wauda undivhara Joy. Wauda undivhara. Handisi kumbokuvhara ndikutaura shuwa kuti makoti wangu. Iwe unoziva ndokuda hatinambotukana hatinombonetsana. Ini ndangoitawo because of association. Aiwa not because of association. Ndagara kandinoziva kuti muri matwins nemunina wako. Chese munoita nese muri two. Kondiana ziva kuti Joy. Joy, itamushe ichingoti mai Nyasha ngazvipere ngatiwiriranei murume akaita mai Nyasha ngatiwiriranei ndichataura naNyasha togadzirisa mai Aisha iwe waburisai mari because ndiri kunyima mari for over how long murume uya akaenda kana kutombo pamana wangu even 10 pound so iwe wakadi kumuendesa kumaintenance maintenance unomuziva baba vayaka havadeclare anything ika unoiwana kupa novaudza kuti havasi kushanda ko tikataura namakoti Manyowani mari haibudere. Aiwa makoti Manyowani ndiri kutoda kutoti daiwo vanonogara naye pasi kuti mari inobuda mari ndizvozvo kazvachezvo ndozvinoita something anything chinokonzera kuti mari ibude handina basa zviya zvokuti ane mukadzi weyo ndakatozvikashira but iwewe nina wako ndianga achikonzeresa manje aiwa ndozvikadzirisa zvawatondipira so nyaya yacho ndakuifambira manje munhu uya muzvinhu zvevanhu mazuva ano nasisimeli ava todzifambira sisimeli manzwa mari yevana todzifambira mari yevana ngaibude. Aiwa baba vari right vari kuya because kanzi mukadzi uya hadi nonsense akatogara ikoko ndowandito ngavatogara ikoko but mari ngaiwe saka hanzvadzi yangu yadzika mari haichaite gumbo panze. Aiwa ko Joy iko kana ini ndipame kana ndane munhu what chitaura nyaya dzako mucho kana inini ko handisi munhu here kana ndane munhu. Aiwa kana one munhu zvinofu you are allowed to move on. Aiwa you are allowed. I know I'm allowed but for now aiwa ndiri kumva. But you Rachel na Richard you can never say never. Wouldn't be surprised madzokerana. Aiwa iwe ndimi masoulmate chaiwo imi muri masoulmate zvese zvindokuziva. Imbosai masters guys asvikewo pa 5000 imi imbosaiwo masters guys asvike pa 5000 yes. Sisimeli hello tambokuentertainai naRachel handei vanhu vakatangadzwe necomment section. Rachel, how are you feeling after talking? To be honest Sisimeli I think I just wanted kuzvidurura ende kana ntaura chokwadi Sisimeli Joy knows what I'm talking about. And so he's trying to solve things. And I'm glad she's going to go and talk with her twin. And got a young sister with her twin. Good to is apana zvinobetsera. But there's kids involved, there's children involved. And rather ndechekuti pressure kuti ndipiwe na iyewo vanatari neava ndisingapiwe na ivo hama chaidzo zemurume is not fair Sisimeli. And I'm sorry maybe neni I came out in a wrong way because ndangotrigwa muchitaura nenyaya dzasonja ndikati shit mani vanhu mira ndipindewo. No, that's fine. Rachel ndora wapinda naro kati vava ngavadzoke. Joy pandazwa muchitaura ndikava ndachikomenta ndida kuti uone komenti yangu ndikati nonsense ndatichikomenta but to be honest Joy I don't hate you handina nabasa handina unozwa kuti mwana wangu aitondibvunza Aisha kuti how is anti Mai Nyasha
we need to do a proper phone call. You can see the kids and I'll see vazukuru vangu. All right, Rachel. And it's okay. Sorry. Nice talking to you, Manyasha. It's okay. Don't apologize. You've